apindikiti muchirongwa chedu kamagamba emanzi ashura regore riya vakomana iwe zvinorwadza chose nakurasikirwa nemhare dzedu idzi dzinotivaraidza asi hapana zvekuita nekuti Mwari kana vakanga vakanyora tese tinoenda ndonzira yedu tose nokudaro vanosara ngatichemeti netariro avo vakatungamira vachaiwa kaMwari vava varopafadze. Mwedzi uno waOctober takarasikirwa nemagamba anosanganisira mukati musi wa3 October 2004 takarasikirwa naAdma Akasenga. 3 October zvakare 2012 takarasikirwa naBig Boy Yakobe. 6 October 2001 takarasikirwa naEfati Mujuru. 6 October 2011 takarasikirwa naChakanetsa Kumulani. Kozoti musi wa28 October 2000 takarasikirwa naStabeni Mawire. 11 October 2005 takarasikirwa naMichael Matsito. Kozoti Takunda Mafika akatisiya musi wa11 October 2001. Musi wa13 October 13 October 1993 takarasikirwa naRichard Mapfuwa Mandu. 13 October 2001 takarasikirwa chisuka naMarshall munhu mumwe. Kozoti takareka 15 October 2011 takarasikirwa zina Dewa Bvumavaranda Tongai Moyo. 24 October 1987 takarasikirwa naRoni Gatakata weSungura Boys. 23 October 1990 takarasikirwa chisuka naiyeka takarasikirwa chisu na James Chimombe. Mukaona kuti mwedzi uno mwedzi wanga wakaoma chose nekuda kwe shasha dzatakarasikirwa nadzo. Nokudaro tinoti vese vava ngavazorore mweya yavo ngaizorore murugare. Pada tsuri yazorira Mwari vachaita kuti nesuoka tizokwanisa nge tichisangana ikoko. Nokudaro maratirika nasi uno ndatiininika aiwaka timbonzwa nhoroondo kana kuti mbiri yevanhu vakuru aizviti Marshall munhu mumwe aifamba nechikwata cheThe Four Brothers. Ndiye watoda kuti sisi pazuva ranhasika tinzwewo kuti iye akabva kupi. Nekudaro mese maakafamba zvaakasangana nazvo zvaaibata zvese izvozvoka toda kunge isisuka tichizvinzwa pano paNational FM. Chirongwa chacho ndicho chika gamba remanzi apo patinenge tichibata nhoroondo dzavo. Donzo rekuda kuti vateereri kwamuri ikoko muveka munozivawoka ivoka vananyanduri vedu kuti vakafamba nemupi, zvavakabata ndezvipi, koidzo mhuri dzakasara dzacho ndezvipi zvavari kuita. Zvese izvozvoka tinenge tichizinzwa muchirongwa chacho icho chino chika gamba remhanzi. Atisarudze chero upi muimbi tikangokwanisa kungowana nhoroondo yake chete aiwa takutosumudzira. Asi kana pasina nhoroondo yake kana veukama patinoita kwanisa kuwana panoti home ipapo. Asi apo neapo kubudikidza nechirongwa ichochi vamwe vari kubuda vachitaura kuti handini ningi ndokupaiwo nhoroondo yanhingi. Zvinofadza kana kuti munoona nhingi ari pakati zvinofadza chose.
China weka iwe, China leka ini, China weka ini, China weka ini. Zendo zes paspa, chino peregatana. Zendo zes paspa, chino peregatana. Chichi guru gura kande amane samari. Chichi guru gura kande amane samari. Chichi guru gura sakana kane sakaiba. Pane wendo ruwetete rusinga peregatane. Pane wendo ruwetete rusinga peregatane. Wendo webudenga, aru peregatane. Wendo webupetzera, aru peregatane. Wendo webudenga, aru peregatane. Wendo webupetzera, aru peregatane. Aruna urukuro, aruna pagazi, aruna urukuro, aruna pagazi. China weka iwe, China leka ini, China weka ini, China weka ini. China weka iwe, China leka ini, China weka ini, China weka ini. Zendo zes paspa, chino peregatana. Chichi guru gura kande amane samari. Chichi guru gura sakana kane sakaiba. Pane wendo ruwetete rusinga peregatana. Wendo webudenga, aru peregatana. Wendo webupetzera, aru peregatane. Aruna aruna pagazi. China weka iwe, China leka ini, China weka ini, China weka ini. Shua China weka iwe, China leka, Shua China leka ini, China weka, Shua China weka ini, China weka, Shua China weka ini, China leka, Shua China leka ini, China weka, Shua China weka iwe, China weka, Shua China weka ini, China weka, Shua China weka ini. Isho kwadi rwendo rwekupedzisira inenge yarumwe unenge wakutozviendera wakazvimiririra. Taiwadzana tiri pano panyika, asi pakupedzisira payo unenge wakazvimiririra. Right, nhasi unoda timbobadadzika nerondo yeMashau munhu umwe. Mashau munhu umwe akabarwa mugore ra 1947 musi wa 6 August
kwachiota mubhuku ramasvinyange riri pasi paishe bhuku remasvinyange ndizvozvo kuri kumausekwa ikokoka pasi paishe Nyandoro. Bhuku remasvinyange pasi paishe Nyandoro ndoko akabarwa ikoko. Baba wekubereka Marshall aiva inziwo Kasera Nhau munhu mumwe vaibva ikoko zvakare kwachiota bhuku rimwe chete iroroka rekwanyandoro. Amai vaichinziwo Hamundidi Jani vaibva zvakare Hamundidi Jani avo vakatiya mugore 1976 asi ivo vaibva kwachikwaka kwamusungati uko Chikawa kwabhora ikoko kwachikwaka ndo kwavaibva gogo. Ana Marshall vakabarwa varivo 11. Wokutanga Janet Chinamo vanova ndo amai vaThomas Mapfumo. Janet Chinamo vanova ndo amai vaThomas Mapfumo. Saka Thomas anoti sekuru kuna Marshall munhu mumwe. Kuzoya zvakuchiteerwa na Simeoni, achizoteerwa na Sophia, kuzoya Francis, kuzoya Ebson, kuzoti John, kuzoti Chipo ari kwachinamhora kudombosha wako, kuzoti Peter. Peter ari kuWichdale Farm kuBeatrice uko panonzi paFrank pedyo nepaRosaram apo. Ukangodarikawo paRosaram uchienda kuchivuko utora rakanzi Tsaga Road nechekuruboshwe uko wangoti darikei pahanzi pai aiwa unobva ungasvika ukangodarika karwizi utongoona paFrank pamhiri apo ubva utongosvika ipapo ndo pana Peter munhu mumwe. Peter munhu mumwe ndiye anosiyira Marshall ticharwa. Kozopedzisira na Sabina ari kuMhondoro, akarorwa kuMhondoro ikoko. Saka nokudaro vasara vari vatatu mumba mavo. Kwasara Chipo, tete Chipo, kozoti Peter na tete Sabina vari kuMhondoro. Vakomana imi zvinoshungurudza kuti vanhu mune makawanda kudaro kusvika 11 mozo komanaka pasi ari guti ichokwadi. Right, ngomana uyu dzidzo yake chikoro chake akachifunda ikoko kumausekwa kumshakwa ikoko pachionana akazoenda kuita standard 6 yake kumausekwa. Hanzi ari kuchikoro aitamba zvakare traditional dance aya achikura kudaro aita traditional dance aitamba imomo traditional dance nezvimwe zvakasiyana siyana zvaaita mitambo pachikoro pamwe chete na sekuru wake zvakare pamwe chete nemuzukuru wake William Mapfumo uyo angari munin'ina waThomas Mapfumo. Mugore 1968 ndo pakazouya iyeka Thomas Mapfumo kuuya kuHarare kuzogara muMbare muna Mchira Hondo Street umo kuzogara kumba kwana Thomas Mapfumo na amai vaThomas Mapfumo. Ndo pavakauya ipapo vachiuya kubva kumausekwa uko akati inini regai ndinogara
kumba kwehanzvadzi yangu ndokuchiuya kwaakaita kumbare kunoko kuna Muchirahondo. Zvisinei ndakaita mhanza yeukurukura nemukoma wake anova ndiye Peter. Peter ndakasangana naye nini paSt David kumahuseko uko kwaChiota. Ndakaenda kumusha kwavo ikoko, ndakasangana naye pamusha pakaberekerwa baba vake iye Mashao munhu mumwe paSt David apo ka ndibva ndawana mukana wokurukura naivoka sekuru watove sekuru Peter munhu mumwe ndichivabvunza inini kuti saka iyo shasha akabva sei mahusekwa akuuya kuno. Achibva kuno akaenda achinotsvaga basa, tichinogara kumba kwanzvadzi yedu kwaMapfumo, kwamai Mapfumo. Vaigara kupanguva yedu vaigara pa109 muna Muchirahondo. Aiwa, pari kunzisika apa marotirika ndiwo ka mukoma wa Mushakabvu Mashao munhu mumwe baba Peter munhu mumwe watiri kurukura nawo ka tiri pano paJongwe mahusekwa. Zvinofadza chizwa chiti paka Nhoroondo. Imimi munina wenyu makakura akakura muchiona anga ari munhu akaita sei paudiki hwake, uye zvaifarira kuita ndezvipi? Mukomana uyu paudiki hwake akakura chaanyanya kufarira zvake kutamba bhora 1, chaaifarira kuimba nokuti mumusha maitambwa ngoma dzemachangani. Baba wedu aitamba ngoma dzechichangani, saka ndiwo mavakakurira iye naThomas Mapfumo. Zvinofadza chose. Right, ndo kukura kwakazoita kunoku. Saka mune zvengoma izvi vakazopinda sei? Baba vangu mune zvengoma munoziva kare kwaita mashavi. Baba vangu akagarwawo neshavi arigari mudzinza menyuba rinogara pese pese. Saka baba vangu vainge neshavi rechitangani. Zvavakanga vane shavi rechitangani mairidzwa ngoma mumusha. Saka ndo matakakura tichingonzwa ngoma zichiridzwa, maitobikwa doro muchiridzwa ngoma. Saka takakura tichiona izvi. Saka vakomana ava vakazvitakura izvozvo kusvika vaendaona zvokwaRarare. Ivo vaitotambawo nekuridza ngoma dzacho? Ehe. Vachishaurawo zvakare? Vaitozviona vachichitwa vakatarisa wangu. Right, azoenda kuHarare. AkuHarare ngomana akunotsvaka basa. Akatanga kusvika kutsvaka basa rekuti sei? Mashoko achipinda muHarare takasvika pa109 muna Muchirahondo. Ndobva apinda muindastry. Apinda muindastry akasevenza muindastry. Asevenza muindastry. Mashoko akazotorwa naThomas vachiridza kwaMutanga, ndiye akamufundisa madrums. Akatanga ari domain. Ndobva afundiswa madrums naThomas. Zvichireva kuti akatanga kupinda mune zvemagitare zvinji Thomas. Thomas ndiye akatanga kupinda mune zvemagitare, ndobva afundisa sekuru vake wangu. Asi akatanga kuenda kudhorobha ndi Thomas Mashao akazotera wangu. Akatanga kuenda kudhorobha ndi Thomas Mashao akazotera wangu. Aiwa, pari kunzwisika apo amadu atirika muri kunzvaka tiri kurukura edu ka tiri kunoka kumahusekwa tichinzvaka Nhoroondo takatandara zvedu ka na sekuru Peter munhu mumwe vanova mukuru ka mukoma kana kuti muteedzanika waiyeka Mushakabvu Mashao munhu mumwe. Eti tinozviziva isiso kuti dzimwe dzenguva mwana kana ari kuchikoro zvezve achikura vabereki vamwe havadi kuti apinde mune vaisada makarekare zvokuti mwana apinde mune zvemimanzi vachiti zvazvinokonzeresa. Handizivi kwenyu mimi kwakusina dambudziko iroro rekuti zvinokanganisa upenyu hwemwana? Dambudziko iroro rakanga ririko, asi munhu kana une chako kana sezvakaita Thomas taitora matamba toboora atoti zvikohwiro. Isu taiboora buri rimwe cheke toridza.
iyaibora mabuki maili uku nekuku toya airozo chikowiri chemaoko wainyatsonzwa kuti uyo ndiThomas zvanga singakwaniswe nevamwe zvanga zvisingakwaniswe nevamwe ichokwadi imi chikowiro megedza chine buri rimwe chita asi aita chine mapuri mairi uku nekuku pokufuridza pechitatu zvikowiro izvi maizvifuridza muri kumombe tiri kumombe zvikowiro izvi taitora damba munhu tovhura nepamusoro apa tobvisa modzi worivhura pasaidi wofuridza apa manje uchiridza yes ndio zvataiita kwemimi sei musinopinda mune zvekuimba ini handina kukwanisa kupinda mune zvekuimba ndokuti ini ndini ndakazodzokera kumusha kuchipinge kwaMutare ndakunogara nasekuru vangu akufera mubhuku mamutudza pamashereni saka ndokuparadzana kwavakabva maita navakomanawo yes aiwa zvinofadza chose right mukomana wakashanda mudhorobha reHarare wakatanga kuita zvemakitari zvavo muchiri kutonderera mimi chikwata chaakatanga kushanda nacho akatanga kushanda neacid namapfumo ndo yaakatanga nayo ndo pavakazobva vakuenda kwachikwana adadzwa naria banda weGate Sounds kwachikwana ndo kwavakazosiyana naria banda ndo kwavakabuda achiti iye Mashau neva Mutare uyu Piri na Edward Alex Piri na Edward vari 4 ndobva vafoma gurupu ravo kuti izonzi 4 brothers vakaenda kurecording na Chris Matema ndakati zvino totichi bhendi renyu zita zvikanzi zvamuri 4 toriti 4 brothers ndo parakabva pana Chris Matema kurecording hazvina kuzombodzokera shure hazvina kuzodzokera shure aiwa zvinofadza chose saka hopa akaenda kuGreat Sounds anga abva manje mumaoko emuzukuru akuenda kuGreat Sounds kuna area banda aiwa kwana aiwa apari kunzwisisika ipapo ndokudaro imimi tingati kambo kamungati aka ndo kakashaurwa nemunin'ina wangu kanondibata ndekapi kamba kaakashaura ndingati tuviri amai ndotamba nani Didmus Peter achireva ini kuti amai ndotamba nemukoma kamwe kanoti mukoma uya ndikutaurire ndave muranda pamba pangu imimi sekuona kwenyu imimi aida kuedza kutsanangura kuti udii apo zvinhu zvazvinoita ndezvekuti munoziva mudzimba mune zvinokubata asi woona kuti kusvika semunhu aidzamawo mupfungwa dzake ndobva akaita karuyo right mawanzwa pakatanga kutofara mawanzwa kamukoma Peter munhu mumwe anzi akatanga kushanda naThomas Mapfumo kuAcid Band saka nokudaro ndo kwaakanodzidziswa kuridza madrums iko kwakamboitawo domeni nokudaro rekati mbonzwa iyo Acid Band yacho ya Dr. Mukanya makore acho yayo Tamirira taneta mambo Tamirira taneta Tamirira taneta mambo Tamirira taneta Koyo vaya vane rugare nzivo vakadi mambo Tamirira taneta Koyo vaya vane rugare
vakadi mambo tamirira taneta tamirira taneta mambo tamirira taneta tamirira taneta mambo tamirira taneta koivo vaya vane rugare ndivo vakadi mambo tamirira taneta koivo vaya vane rugare ndivo vakadi mambo tamirira taneta tamirira taneta tamirira baneta tamirira taneta tamirira taneta tamirira taneta mambo tamirira taneta tamirira taneta mambo tamirira taneta koivo vaya vane rugare ndivo vakadi mambo tamirira taneta koivo vaya vane rugare ndivo vakadi mambo tamirira taneta ndiwo chikwata kacha che Acid Band chaitungamirwa kana iwo ka Mukanya Thomas Mukanya Thomas Mapfumo kwakatsoka kuridza madrums na Thomas Mapfumo sekuru muzukuru achidzisa sekuru iye Thomas chikwata chake chekutanga kuridza nacho chainzi cho The Zutu Brothers chaakafoma auya muno muHarare achibva kumarondera kunova ndoko akakurira chainzi cho The Zutu Brothers ndokubva anza angosvika ngopinda muchikwata chainzi Zutu Brothers chaive chiri Mbare omuka ndobva azotanga chake chainzi The Springfields imomo ndopakazouya Marshall munhu mumwe akuchibatana naye manje vakuchifamba kavari vese achimudzidzisa akamboitawo domain apo neapo hanzi umwe musi original member aridza madrums ipapo haana kuuya kubasa saka Marshall semunhu aimbobatiswa kana nemuzukuru akabva mbunze bvobva pagedhi ipapo imbouya panapa hanzi ndopaakazongobatirawo ipapo abata musiwo haana zombodzura tsvimbo akabva atongova munhu wemadrums hanzi haana kugara futi kwaThomas ikoko neThe Springfields akabva asiyana naThomas abvaenda anojoina chikwata cheThe Black Jack chikwata cheThe Black Jack achiridza madrums ikoko haana kutora nguva yakareba zvekare ari kuThe Black Jack ikoko akabva adzokera kuna Thomas Mapfumo kwekeka kwanga abatana naJonas Tole nanatinati Chiyangwa vakwamutare uko vakaumba chikwata chinonzi cho The Blacks Unlimited ndo kwachakaumbirwa ikoko. Blacks Unlimited yakazoparara zvakare. Jonas Tole achienda unovamba The Storm. Thomas Mapfumo ndobva auya kuno kuHarare ndobva abatana nevakomana veThe Pied Pipers pamushandira pamwe apa. Leonard Chiwangwa akabva aenda kunojoina kaAcid Band. Ajoina Acid Band yanga yaikwapedzera mamutanga muHighfields uko. Thomas Mapfumo akabva atira Leonard Chiwangwa kwekwe kuAcid Band ndobva ajoina Acid Band ikoko. Akatanga kurilisawo nziyo dzake dzekutanga ari ikoko. Zvakazomuita kuti asumudzire
Blacks Unlimited kechipiri. Mashao paakabva kwaMutare haana kumbomira, akabva enda kunojoina Tinei Chikupo nemaonera Superstars kudombo shawa kwaMvere Chena uko. Ikoko achiridza futi madrums. Ari ikoko Mashao akatsikisa kambo kanonziko anzi Kapfumo Kandibaya. Ndo yanga iri first release yake ari koko kuna Tinei Chikupo kumaonera Superstars vari kudombo shawa. Ndobva vabudisa Kapfumo Kandibaya. Nekufamba kwenguva vakabva azoreleasawo zvakare imwe yainziyo Zvamauya Tongai Zimbabwe. Ari ikoko kumaonera komana imi nekamo kanonziko pamusoro eComrade ndikaiti mbokanzwa panapa Zvamauya Tongai Zimbabwe. Dzimwe dzenziya dzakakumbira chose hanzi Zvamauya Comrade Zvamauya Tongai Zimbabwe. Mauya Vankomo, Mauya Vamugabe, Mauya mese ka Magamba
vakarwira ka rusununguko kuti tive tinodla rifa ratiinaro kudai zvika munyika yeZimbabwe. Vana vevatema vachitonga nyika yekwawo, kwanzi zvese izvozvo ka mwana womutema wakazvipira kuenda kunzoko kunoronga hondo kuti iwe neni pazuva ranhasi tiveka tinogara ka atakadekara zvedu. Nokudaro ka vakafira kuhondo yekuchimurenga, ngativeka tinovakudza, tinovaremekedza, tinovarangarira misi nenguva, tisakangane zvakareka kupa ruremekedzo nezvigaro zvakakodzera kune avo ka vakararama kuhondo yechimurenga vatiinawo pazuva ranhasi, vakapuwa mukana kuti vaive vanotsika nyika yeZimbabwe, uyezve vakapuwa mukana wekuti tiveka tinowadzana navo tivake nyika yedu. Ngativaremekedze. Handitika right. Tiri kufambira mberi zvedu ka nayo ka nhoroondo yaivo ka muchakabvu Marshal munhu mumwe avo vakazogumisira vafamba nechikwata chine mbiri chakaita mbiri chainzi choka the four brothers. Nekudaroka tanzwa isisu kunzi vakazoshanda vabva kuna Teenage Kupo, vakabva vaendayo zvakareka kune chikwata che The Great Sounds. Anzi akasiya vakomana vatatu ikoko, adza akabva ikoko nevamwe vakomana vatatu. Zvinova ndo zvakazokonzeresa kuti chikwata che The Great Sounds chiparare izvozvo, zvokuti munhu wakubuda uko wakubuda nevamwe vakomana vatatu. Teenage Kupo hazvina kumbomuitira mushe, nekuti chikwata chakabva chamhara ipapo kuti komana, saka manje ipapa chapafambisa sei. Chikwata chakabva chaparara chaTeenage Kupo. Ndofunga pamanje zvazvekuti ndopaakatangirawo vana Teenage Kupo kuzoita masession musicians. Ndopasaka maiona imimika Teenage Kupo anga asingagare nechikwata 1, aingoti apa ashanda apa ashanda apa ashanda, anga asina chikwata chake chatinoti ndo chikwata chake chaichoka. Saka abva ikoko aikatakura vakomana vatatu ndobva mugore ra1977 akuda kunovamba chake chikwata. Asi Great Sounds ikoko ndo wakabatana na Elias Banda, nana Dara Mukaranga, nana Grant Ndowa, Moses Kabubi, nana Piers Makokova, nana Elias Chimwara. Iyo Great Sounds iyo vamwe vangatoshamisa kuti ko Great Sounds ndeipi yakatidza dzipi konziyo, imbonzo ai dzimwe dzenziyo dzakadzwa ne Great Sounds. Anewaya anopenga siana naye, anopenga anewaya anopenga siana naye, anopenga anewaya anopenga siana naye, wakambara mulume nekuda chiware tsaka chamwari siana naye, waipisa nyama nekuda chiware tsaka chamwari siana naye, anopenga anewaya anopenga siana naye, anopenga anewaya
siyana naye waituka mama nekuda tikomba saka chamwari siyana naye waitisa vana nekuda tiware saka chamwari siyana naye anapenga anewaya anapenga siyana naye anapenga anewaya anapenga siyana naye wanga uri musambo wechachacha iwoka chikwata The Great Sounds nguva 11 o'clock pano pa National FM muna National Driver ka tichinzo yedu sisu ka nhoroondo ka chikwata nhoroondo ka avakomana ve Four Brothers ana Marshall omunhu mumwe ndofunga paka manyatso kunzwa pa Marshall omunhu mumwe aitawo mabacking vocals pakambo ikaka kakakurumbira Great Sounds autauri nezve Great Sounds ingatauri nezvekambo ikaka kambo kakakurumbira chose iye anga ari papo achiitawo zvekare ka mabacking vocals papana na Elijah Banda na Dharam Karanga na Grant Ndowa Moses Kabubi Piers Makokova na Elias Chimwara chikwata che Great Sounds chika ndechekuma 60s iko kuma 1968 iko akare kare zvisinei Marshall munhu mumwe Alex Piri Chipaika na Neva Mutare ava vanga vari ndo vanga vari vanhu vatingati vakatanga kuumba chikwata che The Four Brothers mushure mekunge vasangana pakaparara The Great Sounds yanga ndo yanga ine yakapuwa contract pamutanga saka kwaifi udzuku saka payakaparara wakomana wakabva vabatana futi vakati akomana isizuka ngatidzokirei tinomutsiridza contract munhu aitungamirira anga ari Elijah Banda anga abva zvino saka wakomana ndobva wabatana ndobva wadzokera futi paipai ndobva vanonyengetedza kuti aiwa isisu toda kuendera mberi tichitabata noti Elijah Banda anga abva saka vakomana vari 3 vakabva vadzokera futi papo vabva vamutsiridza contract vakabva vaipiwa zvikabva zvafaya zvatanga kufaya paipai asi vanga vakuda manje sezvo vanga vavatatu kavabva ku Great Sounds kekeka vanga vakuda umwe wokuti vanopfekera ipapo uyezve nekuda kuti John Muyambo Chibhodhoro anga abva mugore 1978 achina unojoina na Safirio madzikatire kwamukadota kuye ndo pavakatsvaga umwe ainzi Edward Matias apa manje zvanga zvakufaya vapuwa contract manje vapa chikwana zvanga zvakuita zvichifaya havana kuda kuramba vachipfuurira mberi vachishandisa zita rekuti The Great Sounds vakabva vachinja zita vakazenge vakunzika The Four Brothers hanzi chikwata che Four Brothers kambo kawo kekutanga kutsikisa kuti 1 kavakatsikisira kakamba naitsikisa yange ichiri kuSouthampton kumaindastry uko kainziko Mandega ka 7 single aka kainziko Mandega inini handisati ndambosangana nekambo kane zita iroro rekuti anzi Mandega ini sana kutombosangana nako asi tichamboedza kuti tikatsvake pada nguva togona kungosangana nako tombonzwisana panapa right zvisinei regai timbonzwa kamwe kambo kavakaita ne The Great Sounds
kanonziko Sara wandinedza. Sara wandigumbura, wandikanisa mapfumo pasi, wandipedza shungu, ndokuita seko naikanisara. Ndakutengera hembe waityisa panjuka, ndakutengera butsu watitambisa chiware, ndokuita seko naikanisara. Sara mazese kukumbira, marienze chikapu yaperera kunjuka, ndokuita seko naikanisara. Sara wandinetsa, Sara wandikumbura, wandikanisa mapfumo pasi, wandipedza shungu, ndokuita seko naikanisara. Right, vazhinji vacho mwaifudza kuti ma4 brothers vana vemudumbu rimwe chete. Aiwa, vangasiri vana vemudumbu rimwe chete, asi ngotiwo vanhu vakangosangana badzika mubasa. Chikwata che4 brothers chavambwa iko zvinezvi. Manzwa emimika kunzi zita mukoma Peter vataura kuti zita rekuti 4 brothers vakangoenda kunoritsikisa kuye kuSouth ndokubva vanzi kuti pewo zita renyu apa vese vabva vashaya zita, ndobva vangonzi naChris Matema anga ari producer papo, tukanzi 1 2 3 4 brothers. 1977 zita kuti 4 brothers rakabva rasumuka ipapo kam. Zita kuti 4 brothers ranga singarevi kuti vanongoramba vari 4, dzimwe dzenguva aitomboitawo 5, asi iri ndofunga pamwe musi wakaenda kunotsikisa vanga vari 4 chete. Pamadrums ripomavuka zvapana Marshall ticharwa munhu mumwe, bass papana nekushaura zvakare papana Neva Mutare, kozoti parhythm papana Alec Chipaika Piri, kozoti Edward Matias ndiye aive akadzvidigira ka lead guitar. Makore acho ayo zvaifamba chose kani. Vakatanga kuimba nyika isati yawana rusununguko, vakazoimba nyika yawana rusununguko. Nziyo dzavo zhinji dzimwe dzakakurumbira, dzakafanana yana makorokoto. Aiwa, hapana asingatombozivi kuti makorokoto kakashungurudza zvakaita sei. Gore 1980 ndo kamwe kenziyo dzakafarirwa chose, uyezve kakawanawo magold disc.
kwemakore mazhinji ona rugare rwauya chose chose tofara Zimbabwe yose topembera inga nhasi tofara marutenga nazvanyari zvedu kaiwo tipembere wenyambira svika pedyo uitewo makorokoto kwemakore mazhinji amatakatambura kwemakore mazhinji ona rugare rwauya chose chose tofara ona rugare rwauya chose chose tofara Zimbabwe yose topembera inga nhasi tofara Zimbabwe yose topembera inga nhasi tofara marutenga nazvanyari zvedu kaiwo tipembere marutenga nazvanyari zvedu kaiwo tipembere wenyambira svika pedyo uitewo makorokoto wenyambira svika pedyo uitewo makorokoto namai wekantofara isu imamai wekantopembera namai wekantofara isu imamai wekantopembera mazhinji ona rugare rwauya chose chose tofara Zimbabwe yose topembera inga nhasi tofara marutenga nazvanyari zvedu kaiwo tipembere wenyambira svika pedyo uitewo makorokoto namai wekantofara isu ina mai wekantopembera namai wekantofara isu imamai wekantopembera ndo kambo kanonziko makorokoto anzi kambo ikaka kakatora mari ya anzi kakaita kuti vakwanisikewo kuzikana nyika yese nekuda kuti kavaikorokotedza nekupemberera ka rusununguko rwemunyika yeZimbabwe anzi kana chero kunze mhiri kwemakungwa chako chako kambo ikaka kakarira chaizvo kakafarirwa chaizvo kakatowana mubayiro yakasiyana siyana uyezve muno munyika yeZimbabwe pane kamo kasingulu zvakare kanonziko dzerevende kaiye mashawo munhu mumwe zvakare kakaitawo mukurumbira kozotiwo mugore 1985 pane kamo zvakare kanonziko vimbai kakawanawo zvakare kamubayiro mugore 1984 Matias akabva abuda muchikwata ndobva atsiviwa naFrank Sibanda akatorwa kwaJohn Chibadura bva apinzwa mu the Four Brothers nokudaro mugore 1985 Four Brothers yakabva yaenda kuSoviet Union ichinomirira nyika pamitambo pamutambo wekuratidzira katsika nemagariro dzenyika dzakasiyana siyana yonti cultural exchange yakasarudzwa mugore 1985 nekuda kwekuti yanga yakurumbira yanga nemutsindo chaizvo munyika munomu ndo yakabva yaenda iyo kunomirira Zimbabwe iyo Four Brothers kuwaifields kweke pasaratoga paya vakapagara chaizvo enda vanga vasingakwanisa kuita mashows nekuda kwekuti ivo vanga vasina kit saka zvavaita kuti ungoramba vakateyamira ipo nekuda kwekuti vanga vasina zvasingireti vafambe kit yanga iri pabhawa ipapo saka kufamba kuita mashows kunzoko zvasingaita asi vanhu vaivada chaizvo vachivafarira kwanzi umwe wechichena aifarirawo Four Brothers iyoyo
akabva atapirirwa chaizvo nemashandiro aita vakomana ve4 brothers, ndobva aronga iye kuti vamboenda vambonopapaidzaka kunze kwenyika. Vakabva vaenda mugore ra1988 kuCanada kuVancouver music festival. Hanzi vakabva vaenda kuCanada mugore ra1988. Ikoko zvakare vakawanawo zvakare mumwe mikana vari mhiri kumakungwa yekuenda kunyika dzakaita sana Bulgaria, ana Finland, panzvimbo yekuti vapuhwe mari ikoko. Ivo vakabva vati aiwa isisuka hatina kana zvekushandisa, tipei mainstruments. Nokudaro vakabva vasoterwa kiti yanga yakanaka chaizvo yavakabva vauya nayo muno munyika yeZimbabwe. Ndo zvimwe zvikwata zvakaita nekiti yanga yakabatana yakanaka. Nekuda kwaizvozvo makore apinda iyayo makore tichangobva mukuwana rusununguko. Hanzi apa manje vakabva wana mukana manje wekuti vachibva panana Saratoga paipai manje vachienda vachinozviitirawo mashows nekukwanisawo kuendawo kana vakadanwa kana kunze kwenyika. Hayo zvakangopfava kuti vave vanobuda vachienda. Right, regai ndimbokupapaidzirai kamwe kenziyo kakanetsa chaizvo. Chitora moyo pakapera shungu dzamwari, akatora moyo kwete wangu ndega. Chiri vazhinji vanomurumbidza, mesaka akapfekedzwa tsitsi nengoni. Ndiye mwana we wandairera, ndiye mwana we wandaitaura. Rimbai mwana akanaka, mwanasikana chichakera vaseshereni. Chitora moyo pakapera shungu dzamwari, akatora moyo kwete wangu ndega. Chiri vazhinji vanomurumbidza, mesaka akapfekedzwa tsitsi nengoni. Ndiye mwana we wandaireva, ndiye mwana we wandaitaura. Rimbai mwana akanaka, mwanasikana chichakera vaseshereni. Chitora moyo pakapera shungu dzamwari, akatora moyo kwete wangu ndega. Chiri vazhinji vanomurumbidza, mesaka akapfekedzwa tsitsi nengoni. Ndiye mwana we wandaitaura, rimbai mwana akanaka. Ndiye akatora moyo kwete wangu ndega. Chiri vazhinji vanomurumbidza, ane moyo munyoro usina vamwe. Moyo wake kumbezo nechando, mutsipa wake wenge bhiza ramambo. Rimbai mwana anetsika, ndiye mwana we wandaitaura. Rimbai mwana akanaka, ndiye akatora moyo kwete wangu ndega. Chiri vazhinji vanomurumbidza, ane moyo munyoro usina vamwe. Moyo wake kumbezo nechando, mutsipa wake wenge bhiza ramambo. Rimbai mwana anetsika.
ndo kamboka nonziko vimba ikakanetsa chokwadi kamakore apindayo kapana asingazvizive izvozvo kamugore ra 1984 imi kaimi aiwa kwakuri kumakwikwi ichaiko chaiko ka right tozviziva kuti ndo pavakawana mukana ikubuda vachienda kunze kunokwapedza ka mhiri kwemakungwa zvisine yazvo regai timbonzwa vana vamukoma Peter munhu mumwe kuti pavakanzwa kuti vafana vakusumukira manje vakuenda kumhiri kwemakungwako ndezvipi zvakaitika kana kuti tingati mumhuri mavo mufaro wacho wanga wakaimira sei? Ndo patakatanga kutofara kuti zvino munenge uya wasimuka ende paakatanga kuita izvozvo isu vakoma vake hatina kumboona dambudziko haana waakanga asingabatsira haana. Anga ari munhu aitambanudza ruoko anga ari munhu aitambanudza ruoko zvachose. Kuno kumusha tingati here pane pfuma yakasiyawo yazvaikuti kana tingati musha waivaka kana kuti aingosumudzira pamusha pavabereki ipapo? Aingosumudzira pamusha pavabereki ipapo haana musha wakavaka. Handiti kama ko mudzimai waakawana kana kuti kwatingati waakatanga kuwana ndiani? Mudzimai waakatanga kuwana anonzi Raina. Rainani? Amai vaMarshall Junior. Aibva kupi Raina? Raina aigara kuIFODS ndoza kuWestern Triangle sokumusha kwake vanga vasina musha wangu. Kumusha kwavo kuri kupi ndora kuti kwavo kwatingati ndo kumusha kwavo tingati vaibva kuGoku here kana kuti kupi kana kuti kwavo Mozambique kana Zambia? Apa no idea. Saka ikoko ndo kwakabarwa Marshall wangu. Vakatogara vese ri vanhu vakagara vese kusvika vapesana mwaishurudzimwamo wangu tichigara pachidzero pamba pababa Dr. Benedict Chidzero paatete vedu kuri kupi koko kuIFODS kuengineering. Ipapo ndipedzese aigara kuengineering vachiti iye Marshall Albert now toya Thomas Chidzero toya Mike vaigara vari 4. Saka imi mungaite ruzivo rwokuti sei vakapesana name vaMarshall? Ruzivo charwo ndinarwo rwokuti munenge akaya achiti mudzimai wandikanganisira saka inini handichakwanisa kugara naye. Imimi sana bankuru anga wapirwa nyaya mukangoti aiwa tikati aiwa zvawaronga iwewe sarudzo ndeyako ndozvatakaita. Aiwa zvinofadza chose. Asiyana naamai Marshall akazoita sei? Ndobva atora Letwin amai vaShingai. Letwin uyu anobva kupi? Anobva kuWedza. Atora Letwin akagara naLetwin ndobva vabereka Shingai Ethel Monalisa. Ndobva vasiyana naLetwin ndobva auya kwandiri akati mukoma ini zvemudzimai handichada. Ndikamuti muningena kana usati mudzimai asi kumba haabve iwe kuita mari yako iwe tsvagai muimba usiye mukadzi nevana nemhuri iri kumba ikoko. Chokwadi muningina wangu ndobva anotenga imba yake kuK kuuniti K. Apa iye kutanga kwakuri kuero akaisiyawo zvechokwadi nechi nevana ndobva atenga kuK kuno ndo kwakasara mukomana mukuru Marshall. Ava vana vaLetwin vari kumba kwakafira mai vavo. Uko ndogara mukugara Marshall uko ndokurugara Shingi. Aiwa zvinofadza chose. Letwin mupenyu here? Akatisiya. Aiwa akatotanga Marshall asati ashaya. Nditi kama manzwa kapa mukoma Peter amunhu mumwe ekumbototurudwe pane channel right. Ndakataona manza zvakare kutaura neumwe ka vaimbi uyo akamboshanda
ne4 brothers anova ndiye kapatrick Mkwamba. Ndakaenda kwaRusape uko ndikamusvikira ari paworkshop pake. Mazuva ano akuita zveworkshop kamudhara kupisa kuita tamba nemasimbi. So right lathe machine aiwa zviri kufamba, zviri kuvafaira vakuri varamba kuchembera. Ndo shasha dzacho dzemaRusape imomo. Ndakavasvikira pabasa pavo ipapo vari kwekwe nemasimbi avo nopanda kurukurawo nawo zvakare. Vakatipawo nhoroondo yavo muchidimbu. Vakatiudza kwavakabva nako kuzodzimara vazosvika pavakazoenda unobatana ne4 brothers vachitiwo inini ndakanga ndabatana nechikwata che The 2 Seasons. Sana ndangotsikisa nziyo mbiri shamari tenga gumbezi na zvinonaka zvinodhura zvemudhorobha. Saka ndakaona kuti ndine nziyo mbiri chete kuti vakomana Seaside Band vanga kuti veSeasons vanga kuti ngatichitendera tichita mashows. Yakati inima ndine 2 songs chete nditendere ndichita masongs ndichita mashows ne2 songs. Zvinyatsokira zvakanaka, endai zvei ndakutomutsvaka chimwe chikwata chiri nani. Ndopa akazobatanaka ne4 brothers. Ngati vadzwe panapa ivoka mukoma Patrick Mkwamba. 82 pakata pandatanga kurekoda nawo tenga gumbezi kubva yaita hit. Saka taakuda kuzopractice next recording. Vabva vanetsana naPaul Mukondo ndiye wari muridzi wehotel. Vabva pacontract vakuita zvematouring. Voda kunditi ngatiite tese touring. Ndikati handingafambi ndichiimba 2 songs kuseri nekuseri tenga gumbezi nadziko raMalawi. Ndikati aiwa rega nditsvage vamwe vekuita nawo vari best pa1 place. Apa dziko raMalawi maimba kuti tichiya. Ndikawana mari ndonokwira chitima ndiende kunoona dziko raMalawi. Saka ndava ndaenda ku4 brothers iri paMachipisa. Ndikati nedzimbo dzangu ivo vaivanzwa hiti tenga gumbezi vakaona kuti munyori chaivo. Zvikanzi auya nadzo tidziite. Apa makaona ani 4 brothers? Ndakatanga kutaura naAlex, ndiye munhu ainzwisisa. Kubva ati handataura nevamwe vati uya. Iyo yanga mbenge yambotsikisa dzayo nziyo. Ndainambotsikisa nawo. Ndiro iyo yanga yambotsikisa dzayo. Ibi Iyo 4 brothers yanga yambotsikisa. Vaivambotsikisa. Pane pamwe pandasirira hangu tiri kuchitungiza tiri Hallelujah Chicken and Band. Tichikomboza tichirekoda chidaro. Pakaita song yandakauya naye yainzi Mabucha Boy. Kuchicken and zvikanzi song hainyatsoita. Ndandataura naPatrick Abani ndati handi kuna vakomana vari kuridza kwaChikwana. Abdullah Musai waKwaChikwana futi watakamboridza naye. Ndikati handidi kuna tonotaura nawo kuti tingorekodha singuri kuno vari kuiramba. Vanaina naPatrick Abanda vatanopraiza nawo vatairekodha. Ndo wanini ndakaita navo vari kwaChikwana. Kuseri kwacho aiti chiMabucha Boy. Mabucha Boy ndichanyatsoziva kuti kuseri. Kuseri kwacho ainzi Vambozha Vawe. But not nebit yatakazoita nayo. Iyo yaiti zvamauya kudai zvatakuona ivo zvinhu zvese zvanaka iri slow beat. Saka zvadaro song iyoyo ava vanzwa kuti kwaMachipisa uri kudiwa band. Vabva vaenda kwaMachipisa. Vabva vanzi iyo audition ridzai tikunzwei. Vakaridza dzimwe vabva vaita iyo Mabucha Boy ikanzi tova tiri kunzwa paredhiyo. Ivo vasati vambodzikisa dzavo. Tova tiri kunzwa paredhiyo. Yengo. Saka pamberi apo Alex akazondiudza unoziva shamari song yako ndo yakatiwanisa contract. VapaMachipisa manje. Saka ndazobva kuclub aidi ndavajoina patarekodha zvinonaka zvinodhura. Yabva yaita hit. Kuseri kwacho iri dai ndiri shiri. Tichibva ipapo patazorekodha Vambozha Vauya nenew version manje. Tobva ipapo tikati vakomana ngatiite ialbum. Ko uye pana Vambozha papa aiti aiko zvino Vambozha Vauya ndiani? Ndini. Ko aiti pane pangu panozonzi pepe hanzi naVambozha gara tichiri kudya mari. Ndi never webase. Ndiye aidaro ipapa. Kana mashara aipamidzirwa futi. Saka taita masingles iwaya ndikati ngatichiitewo album. Zvikanzi zvimaalbum hazvitengwi. Ipapo taita praise 4 songs dzekuda kuita album. Taita bonus Ramba murume tinohwawa, uri tsotsi namombe yeumai. Zvikanzi ngatinorekodha iwaya ari masingle. Toburisa masingle maira. Ndikati aiwa ndauda zvealbum kana musingadi
ndaakusiyana nazvo. Vandatora kuenda kuprize masondaro kuti Alex kubva auya kumba zvikanzi iwe ngatitsvage mumwe anoridza bhesi nemadrums tipedzise album yauri kudavo kana vasingadi tosiyana nawo. Isi tongopedzisa pane kuti uzonzwa kuti zvinhu zvawakamboprakidza zvaakurira pamhepo zvakazoridzwa nevamwe vanhu. Hayo tozoenda kuye tozonzwa vabvuma hanzo right, ngatingopedzisai ndokuzoti tirekodhi album yana bonasi. Pandakazoona kumberi kwacho vakuchirekodhiwo maalbum. Vambingi vachiramba. Vambingi vachiramba. Ende nemari yakatibhadhara album yedu takazoona kuti vatogutsika nokuti ingatatowana mari. Kuzoti muridze bonasi chii chamamaona? Apa nyaya iyo yakatangira tiri kuzvido bhiya hall kuchitungwiza kuunity N. Saka tiri kuunity N kuye Mubhawa takaona papinda mupurisa mujipi yacho yemapurisa maburuka mukadzi akabereka mwana nekamwana kari kufamba vari kupinda mubhiya garden vari kucheuka kutarisa aiwa atori madhays ebonasi iwayo. Tikandato zvangu so ndibaba vari kutsvagwa kunzi pamwe wakapondwa kumba havana kuuya. Vari kutofungirwa kuti iwe ndoimagina kuti vari kufungirwa kunzi vakapondwa ende vari pakati pekunakirwa zvavo. Ndikati nekuda vakapondwa vasina kutsvaga Mubhawa. Aiwa ava vaitotsvaga kuti pese tingangovawana kumba havana kurara. Pamwe tinovaona kuti vari Mubhawa varara kugirlfriend iri kana zvakadare. Saka ndikati but zvinotoimbika izvi kubva tazviimba semaimbiro atakaita aya. Doro riri kunaka nhasi asi mari hatinawo isu. Nyota nebhabharasi chete ndizvo zvatikuvadza. Doro riri kunaka nhasi asi mari hatinawo isu. Nyota nebhabharasi chete ndizvo zvatikuvadza. Zvinei vambozha vabva vangoti pfacha kusvika vambozha vauya. Zvamauya kudai zvinhu zvese zvanaka. Zvatakonai vambozha zvinhu zvese zvanaka. Zvamauya kudai zvinhu zvese zvanaka. Zvatakonai vambozha zvinhu zvese zvanaka. Zvamanga musipo tanga takashama. Zvamanga musipo isinawo chekubata. Zvamanga musipo yanga iri nzara nenyota.
manzi pfacha paNational FM. Ndinonzi Rabson Umari. Ndakasarudzwa kukukwidza pakati pevashamarari vedzine penyuro dzakasiyana-siyana muno munyika yeZimbabwe. Avo vanopapaidza ngoma dzakaita mukurumbira makore apindauka. The Golden Oldies. Icho kwadi amaratereka kutanga toti makadiko kumatimana ainyika yeZimbabwe kadai zvipindikiti kusangana kamuchirongwa chedu kagamba remimanzi komana patinorangarira magamba ezvemimanzi muno munyika yeZimbabwe National FM, the whole nation on one station. Nokudaro kana muchigutsikana uyezve kufarira basa rangu aiwaka ndisarudzeiwo kani veduwe kandai mavhoti enyu kuburikidza neSMS inoti nemavara makuru 0*14*RU. Motumira mimi SMS yenyu kunamba dzinoti 33553. Nasi wakadziruma watambira bonasi yake iwe nasi kumba morarako anonorarako tera nasi we shamari dzake dziri kuparira nasi masese avambobata iwe wechirungu cheburu yatotsuka uri kuita kunaya ana masibanda parutivi ona vosekerera ujonasi makiti uyafadza jeni jora yachinjwa yese yoperera mujukubokisi we tarisa wone paanoita achitamba chipisi godoro rewawa mumaoko kodya iri pamuromo elele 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 vamwe vanoichengetedza vozokwirisa mabhazi kunodyira nyuwere yavo kumusha nehama haikona Jonasi wapenga nayo bonus ranga rigoro ripi time hiyo 84 ya 84 mamuri pachikwana ipapo ayo 84 ndio ni 4 brothers muri kupi mamuri base pamachipisa and sina kuva join kuva part of the band ndaiuya nemasongs angu iye vachiridza pa night club pamachipisa ndichiuya nemasong toprize tore
tikangorekodhawo zvoperera ipapo. Zvaizoita kuti Mashara aimbe dzimbo dzangu, mapatrons aizoti kambokatanzwa pamhepo tiimbireika. Saka Mashara aitofanira kupraidhiza oimbira vanhu. Ndaini ndisiri mubhendi mavo. Saka every song andairekodha nawo aipraidza oimbira vanhu. Saka imi zvasinga kubate here? Aiwa, ndaitoiti promotion yesong iyoyo kutoita kuti vanhu vaizivisisa. Right. Saka imi maiti mukasiyana mukangoita nawo Four Brothers session musician mobva ipapo moenda kupi? Ndaidzokera kumba kuchitungisa. Mama neimba kuchitungisa? Ndaita imba takadzowaniswa panguva yenhingiriki Hallelujah Chicken Run Band. Sevashandi vekanzuru? Ya, saizvozvo. Right. Makazoita sei? Marowa bonus iyo ine Four Brothers mawana mari. Mungatudze here kuti muupenyu hwenyu mari yacho ndezvipi zvamungati apa upenyu hwangu mari yawapenga nayo bonus ndakatenga nayo chakati. Ndakatenga imba yacho iyoyo iri kuchitungisa. Tisi takapuwa mafirst option yekutenga dzimba dzainzi dzeownership. Aiwa, pari kunzwisika. Saka makazoita sei mabve ipapo? Ndo pane nyaya yeka yekuti taita album yaita mukurumbira yabonus, promota ouya zvikanzi chikwata ndoda kuchiendesa kuCanada. Ndikati ini ndiri willing. Enda ku4 Brothers vanoridza kwamachipisa, unonzwa kuti vanoti chii. Uye oenda ku4 Brothers kwamachipisa, awo ndo pavanotaura kuti uya haasi mubhendu. Dzimbo dziri paalbum ivava dzese Mashara anogona kudzimba. Ende moreover unotosevha ma-airfares ekuenda nemunhu wechi5 3 4 3 tokwanisa kudzimba dzimbo dzese. Ndokuenda kwavakaita kuCanada. Saka vadaro kuzodzoka kwavo ndakabva ndaenda kuSeasons. Season ndo yandawanira contract pachikomo patakamboridza neHallelujah Chicken Run Band pai. Saka neSeasons ndaingobva kumba ndonopraiza nawo. Ndo patakarekodha usanyari basa raunoita. Ava vakuita mashow vakutozoti veFour Brothers zvikanzi daitori song yedu iyoyi. Ava vamwe tu vaindifarira zvikanzi moti aigoya nayo kwatiri imimi muchimukanya kudaro. Saka vakaita nevamwe ava voti mashows vaita asi kuti vaite nini vai vasingadi. Ndo pandakazoti handichada kuona futi. Saka ndokuzopesana kwamakaita nayo. So zvichira kuti imimi kuSeasons makarekodha dzipi nedzipi? Ndakambotanga kurekodha navo vari kuclub aida kuti Tenga Gumbezi kuseri kwacho dziko raMalawi. NeSeasons yapa chikomo takarekodha usanyari basa raunoita. Zvemudhorobha zvinonetsa. Kumusha ndodzokera kumusha. Handingati ndakaita 6 songs nawo. Vapa chikomo. Achibuda ari masingles? Ari masingles. Makazonyarara sei? Ivo futi vakazobva pachikomo abva vatanga zvematouring. Ndakambodhonza nawo ndikaona kuti hazvisi kubhadhara. Kubva ndazvisiya. Chii chakunetsa ipapo? Ndingati mainstruments iwaya ndo nyaya yainetsa. Munhu wataihaira aida mari yakati wandei aitisiya tisina chatinacho. Ndo pandakazoti ndasiyana nazvo. Pandaedza kutsvaga hangu yekuzvaira inini nevamwe vakomana vekuti ndiridze nawo. Avo takati tenderere tikasvika kwaMutare. KwaMutare motikari yabva yaita breakdown, instrument breakdown. Ndo pandakaona vakomana vaiveza vechimosikeni. Tadaro tadzoka kunoku kuchitungwiza. Muridzi wemainstruments uyo bva atora mainstruments aanzi ndoda kumboaripesa. Kabhendi kakachinzi chia? Yainzi Free Squad. Ndaenda watora kuKwekwe. Ndo rairi zita rawo. Masha munhu mumwe ka paakazoshayikwa apa angasvinga chaonani na Patrick Mukwamba zvanga zvatove mhandu nemhandu nekuda kwenyaya iyoyo. Ndakataura naye Masha munhu mumwe zvanyatsokuratidza kuti haana nhasi kunoka
anza ndichakana kumuregerera nemunhu akaenda kumakwaiza zvikanzi ndichakana kumbomuregerera wakandikanya wakanditadza kuenda mhiri kwemakungwa inini Wakachenjera shamwari, Jamba wakachenjera shamwari, Jamba wakachenjera shamwari, Jamba wakachenjera shamwari. wakachenjera shamwari, Jamba wakachenjera shamwari, Jamba wakachenjera shamwari, Jamba wakachenjera shamwari. Etieni mizi 12 ndongo apa nechane pemukam echirongwa gamba remanzi anzi rudo rukave ruvengo akomana iwe akomana akarwadziwa mudhara Patrick Mkwamba arasiswa namasha umunhu mumwe zvikamakana zvekumakana zviye zvikama right mimanzi ye4 brothers yakakurumbira chaizvo mhiri kwemakungwa zvoti pana na BBC Radio 1 ikoko aiwa
yaitoonetsa mumashows akasiyana-siyana vachitombo haiwawo zvakare kunoridzawo kamasurprise birthday parties ikoko kumhiri kwemakungwa. Hanzi pane kamwe kambo kanonziko pasi pano pane zviyedzo hanzi kakapepesa zvakare pane imwe 50th anniversary yanga surprise birthday party yeumwe wechirungu ainzi Pew ikoko mhiri kwemakungwa. Uyu angari ainzi John Pew, uyu angari DJ kana kuti radio presenter paBBC Radio 1. Hanzi kako kambo kakanetsa chose. Mugore 1988 chikwata chakava nemukanawo zvakare wokumbonoridzawo paungano kaunti WOMAD yainzi WOMAD Festival kuEngland ikoko. Muna 2002 vakaenda zvakare kuJapan, asi apa vanga Marshall 2002 anga ashaya apa vakaenda naClive Marumwa vachimbotenderawo kuJapan ikoko vachikwapaidza. Zvinhu zvanga zvakuvafambira komana hazvoti mwana 1997 ikoko aiwa haikuna kutaura zvinhu zvazvakufamba. Vanga kutogadzira futi vari muno munyika yeZimbabwe kugadzira da kuenda kumhiri kwemakungwa ikoko. Marshall munhu umwe akapinda munjodzi muaccident. Apinda muaccident Marshall munhu mumwe nemotokari akatadza kuenda nawo nekuda kwokuti anga akuwadzwa musoro zvakanyanya uyezve nepachipfuva apa zvasinganyatso kufamba zvakanaka, saka nokudaro haana kuzokwanisa kuzoenda navo. Hanzi ipapo zvakazoteedzana zvakareka nestroke, akabva astroka kuva paralyzed. 1990 Albert Luigi akabva auya kuzotsiva Marshall munhu mumwe panzvimbo yake yekuridza madrums vamuchete nekushaura ipapo. Vachifungidzira vaine tarisiro yekuti zvoka dzimwe dzenguva Marshall achaita zvakanaka. Mwana wake Marshall Jr achitendera naye muzvipatara kutsvaga rubetsero kuti pamwe zvingaite zvakanaka. Mukomana vachingoenda mhiri kwemakungwa vachidzoka, vachienda mhiri kwemakungwa vachidzoka. Zvokutoti mugore 1998 pavakaenda mhiri kwemakungwa vakachungamirwa naye anonzi Albert Luigi, vakatosvika vakatsikisa damba refu rinonziro nanga ikoko. Zvisinei yazvo Luigi wacho akazoshaya Marshall achiri mupenyu, akazoshaya mugore 1999. Marshall achiri mupenyu hanzi akabatwa nechirwere chekensa. Mubva patorwa ainzi Robium chiuraya abva yakuzotsiva iyeye Luigi. Asi zvakadaro Luigi akazoshayika zvakare mugore ra2001. Wakomana iwe meno zvaitika ipapa abva ashayikawo zvakare kanguva yazotsiva nzvimbo iyoyo akabva ashayikawo Robium chiuraya. Right. Wakomana vakafamba vakashanda vakaita zvavakaita. Mukurumbira ukavapo chose, haiwa mimanzi mibayiro kwese kuno kune kumhiri kwemakungwa zvikayevedza chose chikwata chihombe Four Brothers chemuno munyika yeZimbabwe. Weze kana maridziro ava vaita wakomana veFour Brothers wanyatsa kunanga nemuridziro wavo vega, ndosaka muri kuona kana nhasi uno panoshaya kana chikwata chinenge chida kumboedza kumboteedzera matsimba avo ivavo. Pakazomboitawo umwe akazviti ndiMarshall munhu mumwe, mwanzi ndiri mwana waMarshall munhu mumwe, akazvitiwo Marshall munhu mumwe Junior. Komana imi ndobva atotsikisa nziyo yake chitongotiwo nhasi handinakwanisa kuya nedamba refu rake rachiro, achizvitiye Marshall Junior anogara kuNorton uko, asiri yeka Marshall Junior. Ameno zvizvo kuda zvezvo kungoti dzimwe dzenguva angangopinda, asi iye maimbiro ake chaichayo anga akatosiyana neaMarshall munhu mumwe. Ameno zvaimbo zvake ega zvaito ameno zvaingonangawo nerimwe side nediscord rakewo ikoko raanga atozvitangirawo ega. Right. Ndakabvunza inini mukoma Peter
munhu mumwe kuti naye mwana yeye makambomuona makambonzwawo nezvake here? wangu mwana uyu akasvika panzvadzi yangu kupuku kumondoro kwamakati. Mwana uyu akapuwa foni akandifonera ndikati ini handisi kutsvaga mwana, iwe ndiwo kutsvaga baba, uya. Akasvika kuna Marshal. Marshal akandifonera ndikati Mashi, iwe haugoni kutambira mumwe mwana, ini ndichiripo. Iwe utoriwo mwana. Iwe utoriwo mwana, uya. Mwana ngaauye kwandiri. Mwana haana kuuya. Akatanga kundifonera ndikamuti ini I just call me back. Ndikati ini ndigere kumusha, iwe unditi call me back. Iwe hausi kuda kuya kuzondiona kana uri kwamunhu umwe, uya ndipo ini namunhu umwe wacho titsvage umbowo. Mwana yena nhasi asati auya. Saka uyu ndakazosvika kutaura macho kuti kana akasvika pagedhi chapo, don't open the gate. Hakuna zvakadaro. Uya baba wavawana haudi, saka ukutsvagei? Imi dai ngakauya maida kuti kudi ndiwo wandaitema, ndini ndaifamba nababa wake, wondiudza amai vake pamwe ndiotiona idea nazvo, wondiudza akazitara amai vake. Taienda kwasagonda isu tichikidza kwasagonda nemunengeni wangu. Saka zvese izvozvo ndiye ari kuzvirabha, saka tinomutowo kwamunhu umwero kana kuti amene zvaari kutsvaka. Saka kubvira pamakamutaurira ipapo kuti uya haana zombofona asati, asi akangoti pindikiti nhasi ndauya. Eka ngauye titaurirane. Ndomubvunza ka wauya, ndomubvunza gore rakaberwa negore rakafa Mashawo, nechaimutadzisa kuuya anditi nechakamusakisa kuti azviti iye ndiye. Ya, nechakamusakisa kuti iye azviti ndiye mwana waMashawo. Zvakabva papi? Wonditsanangurira. Ya nhoroondo kai neno ndinogonaka. Iwe mwana achiuya mumusha kana yopikisha yakasikira, unozoona wega kuti uyu ndokwedu. Munoona chisekurukita zvakanaka. Hapana chinorasa munhu mumusha make dai akata mutsvuku asi ane staini inokurakidza ichiti kuti ndiwe. Makumbo chavo anogona kuratidza chaizvo. Aiwa, zvinofadza chose. Saka mukoma Mashawo vakasiya tingati mhuri yavo vese, vana vese kana tichivaverenga vangani? Vashanu. Akasiya vana vake 4, vakomana vairi, vasikana vairi. Musikana mudiki akashaya, Mona Lisa. Saka kwasara 3 ndo vana vandinoziva. Ndichiwadziwa nekutambura kwako iwe, ndinokwadziwa kukusiya mumatambudziko, uri mutogwa chete ushamwari kani, iwona hope wadisiya mupfuko, shamwari wangu ndiwe ndewe papara chete, unamona matambudziko ndiri njeka, chacheka na ushamwari ndaredzidoka, shamwari wangu nyengedzana nahati ndaramba, mazuva mazhinji chenda kumadinde konje, pamusana parengi vandinotsvagirwa newe, sei ndichiwadziwa nekutambura kwako iwe, ndinokwadziwa kukusiya mumatambudziko. Nokudaroka tufambe nayo nehurukuro ka areketi nzosizikotikoyoka mazuva ekupedzisira kudzimara tisiye mukoma Mashawo, chii chainyanya kunetsa pa?
kuti muneyazi tairidza kukatanga ku St. Mary's ndo pakatangisa munengena kurasika mazwi ndobva ndanzwa kuti munengena akurasika mazwi ndawa ndobva ndaenda ndikati akomana hamusi kunzwa here kuti uyu ari kurasika mazwi apa vamwe vakati chokwadi zvaakutotinetsawo ndikati bamudiki uyai kuno ndobva ndavatora ndobva ndagara naye ndinaye akati mukoma ndichinatsoona hauchanatsoona ndikati never chipedzisa iwo basa ya uyu ndakwenda naye kumba aizvi mamutori pabasa achitopa stage ku St. Mary's right tasvika kumba tine mwana namashi manje ndakavhura door gate ndikati pinda mumba panze pokuti anange padoor akanyatsopotsa door so ndipandati saka munhu kawe vandamuti bambeki mukoma ndikati akusukwa kuenda kutoera ndobva ndamupinza mumba munhu akaita kuti zvinhu zvese izvi wandinoti newenini akatinonokera ndiDr. Smoy wanzwa ndo kwadokta kwaaienda haana kuona kuti munhu dambudziko nekukasira ona kusvika tazomutora takwenda naye kuparinato tazoenda kuparinato tapuwa tsamba naye Smoy tosvika kuparinato munhu wenyu akusitoa ndo pakasitorera mashi zvototi dai uyo akasika kuzviona kuti munhu uyu anenge ada kubatwa nestroke zvingadai kudai takabatsirika nenguva yese aingoenda achingonopuwa wrong treatment. Yes, dai akabatsirika. Mukoma wangu anotedza namai Thomas Mapfumo akamtora akatembena naye kuMozambique kuti timbeta zvichivana hazvina zvakatibatsira kusaka akadzoka naye akadaro tikagara naye apa pazvichivana izvi mamida kuedza kuda kudzingirira nekuti haasi kuona kana kuti nekurasika njere nekuda kuda kurasika ndo zvatakata kudzingirana nazvo kuda kurasika 1 kutaura haachakwanisa angoti mukona akutaura nemasaini ndo zvakakonza kuti tipinde nokuti munoziva stroke pachirungu muchivanhu vazhinji vanoti kurohwa nezvivanhu. Saka vakaita nguva yakadiba zvakadii vari pastroke? Akaita 4 years. Akatanga gore ripi? 1997 ndo akatanga akazofa 2001 31 October. Aiwa tine urombo chose ndodaro kushaika vakashaikira kupi? Vakashaikira kuchitungwisa. Tamutora ndakasvika kumba ndikaona vanzvadzi amava Thomas na Edis vanavo neni namashi tovatanda nayo panina akakuti chief okukei tinoiti yekukei kausipulokeke tamisa ikoko takatoona zvinhu nazvo zvisina kutimira zvakanaka, hapana shanduko. Muzukuru ndakapinda paakanga ani akati amamadi Edith hanzvadzi yaThomas akati sekuru munenge ndonyanya kusina manese ndobva auya zvikanzi akuvhara maketeni. Muzukuru akati atazviona sekuru vashaya tovatamona ndokushaka kwaakaita 2001 musi wa31 October. Saka makazo muchengetera kupi? Zvakanaka. Mashi takamuchengetera pamusha. Ndakamisa pana baba. Ndo pandakamisa. Yes. Musi wa not 31 13 October. 13 October.
2001 ya 13 October 2001 ndo akashaya. Makaya mkamchengetera kunoko. Ndakawaya naye ndikamchengetera pamushapa pamasvinyange. Makazomchengetera uri muswani kwapera mazuva mangani? Kwangoti kwapera mazuva kwangota 3 days tibva tamuchengeta. Aiwa pari kunzwika chose ndokudaro kuno kwamakaya zomchengetera kumausekwa kwa munhu mumwe ndevapi vamwe vaivepo vaimbi vamuchiri kutondera nokuti toziva kuti tizoka munhu anga ane mukurumbira saka anofanira kunge achiteerwawo nevamwe? Munhu wandakanga ndinaye ndisivasi Machakana ndakanga ndinaye, ndo Chakamba ndakanga ndinaye, ndo mukadzi wa Leonard Dembo ndakanga ndinaye. Vesava kuri kuteera ka gamba ravo ka regai timbonzwa apa isisu kuti saka right waenda amasha munhu mumwe chikwata chakazosara chakamira sei? Chikwata chakasara chiri mumaoko aNeva Mutare weBes na Frank Sibanda ndo akasara vaine chikwata na Alex na Albert ndakanga akuwa madrums akumbovhoka sani samasha. Vese vavo vachiripo here kana kuti vakasiya? Hakusina aripo, vakafa vese. Wekupedzisira 4 brother kufa ndi Frank Sibanda. Right. Saka pari zvino chikwata chakazosara sei, chakamira sei, chiinani ari kuchitungamira? Iye zvino hakusisina chikwata. Instrument iri kumba kukenya nokuti munenge akazosara kufa ini ndatorwa namkanya ndaku Black Sun Limited. Imi maite Black Sun Limited? Ini ndakandi pakesh batwe omwe wangu. Saka munoisunga uchezo omwe? Ayo hatina mbokangasa kwauza kuti ndaigona kana iko kumuningina ndini ndaibata madzake hatina kumbova takakangasa ine muningina. Saka makazosiyana sei na Thomas? Kusala kwangu na Thomas it was 2002. Thomas akwenda kwa America. Akati sekuru ndikati ina azandapedza kuvaka iwo kana waenda paunonodzoka ndino patinoyatenda tese izvo zvandikwanise ndikuvaka ndobva ndasara ndichivaka mushongo iyo ndobva vabva vaenda ndobva kuenderato. Nekudaro ndozviziva kuti Mashawo munhu mumwe anga ana mai vake, ndekapi kamunoti mimi kambo aka ndo kaifarirwa naMuchembere? Muchembere aifarira zimbonze munenge nawe chokwadi chete vakakhubidza asati asimuka nokuti mai vakatisiya 76. Aiwa ashure kuresa ko vatingati isisu iye pachake imi maifamba naye muchiridza naye kamboka mungati aka iye pachake mbune akandoka imbata mbata ndoka aifarira iye pache zvake achitaura anotaura iye kambo kake. Ndakaenda kwa Goodball zvikaramba mbereko yaramba yakaramba wangu. Manzwa kapo hanzi kanonziko mbereko yakaramba kubva kuna Mashawo munhu mumwe hanzi ndo kanondibata batawo moyo inini kako naiye ndo kaimufadzawo zvakare. Kanodiwa manje namoli wa mulauzi nasi kudanga mbereko yakaramba. Kurogwa kwangu kwakapedza vabereki vangu kurogwa kwangu kwakapedza amani shamwari pamuchato wangu kana neutsinye vakapisa zvipo kana nevaroyi vakapembera nekupururudza ndama yakatozouya ndave mumba mangu ine
mbereko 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 yakaramba mbereko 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 yakaramba Mwari pamuchato wangu kana neotiye vakapisa shipo kana nevaroi vakapembera nekupururudza nyama yakatozouya ndave mupamangwine mbereko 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 yakaramba mbereko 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 yakaramba ndakaenda kumadhokotera kunotariswa dhokotera akati hapana chakaipa kwauri mbereko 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 yakaramba mbereko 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 yakaramba ndakananga kwakona vari kunosvaga aiwa apa ndipo pandakasarenda kana nepekutangirawo ndakapashaya ndakabva ndaziva kuti imba yangu yaparara muupenyu hwangu handive ndakabata mwana mumaoko mbereko yakaramba tiye mashawa muno mumwe kama the four brothers munoziva kazviendika mukurarama mkwamo vanhu vanofamba nenzira dzakasiyana siyana zvichingofamba zvakadaro zvichienda vanhu vachirarama achingoenda aidzai pane imwewo zvakareka nyaya imwe yakafadza vanhu yakadakidza vanhu chaizvo yakaitwa namashawa munhu mumwe yekutora mudzimai wemuridzi ainzi mudzimai wemuridzi woenda naye kuswimming pool unotorwa vhidhiyo iye muridzi wacho asingazvizive inoita here komana akaenda naye kunotorwa naye vhidhiyo mudzimai wanga ari mudzimai wapeter majoni peter majoni tomuziva anga ari muimbi zvakare mukuru asiko zvinhu zvakati siya hake ka kwakutora mudzimai wake kwakuendwa naye ikoko asikana kwakunotorwa vhidhiyo zvakarwadza zvakavarwadza koma wangu wapa majoni vakaita nge vachauraya munhu right zvisina yazvo imbonzwai amai nhau iyi ndakaiudzwa naamai nini munin'ina wemudzimai wapeter majoni ya bamukuru vakanga vamborora mumwe mudzimai ainzi Beauty vakatogara naye kwenguva makore vachigara kuota fozasa havana kuita mwana naye
asi vakazorambana zvavo, asi ndiye mudzimai wandinoziva wakanga vachigara naye. sei vakarambana naBeauty? Beauty uyu akanga aita musikanzwa, akashamwaridzana neimwe musician wakashamwaridzana naye. Saka zvaakashamwaridzana naye akabva abuda paTV, achibuda ari pavidhio paTV ari muswimming pool achitamba nemwe handizive ndikataura nezita pamwe family yacho inogona kuzotsamwa nazvo, asi vidhio yaitobuda paTV. Saka ndokunetsana kwakaita bamukuru nani nemudzimai wavo, asi Beauty akanga atori mukadzi wavo chaiwo waitogara naye mumba. Atobuda mumba baatoenda vanotorwa vidhio nemumwe musician ndobva atobuda ari paTV kutonzi mudzimai wamajoni uyo atobuda paTV ari muswimming pool arikutamba nemurume asiri wake. Imimi mungatonderere mungakwanisa kungotimbirawo zvishomanini kambo kacho kanobuda pavidhio kacho? Rudo chete. Yamashawo munhu mumwe ndazongotaura hangu but nhasingade kutaura kuti zita remunhu ndora nhasingade kutaura zita rerwiyo rwatinononzi Rudo chete raibuda vari muswimming pool ndoro vainhengerekeni ravakabuda vachitamba panhengerekeni vachitamba namashawo munhu mumwe muswimming pool nevakomana vamwe vangu varipo vachingoono vebhendi vema4 brothers. Kana muchiri kutondera mimi zvakasvika sei kwavari ivo ende ni zvakavabata sei? Imimi seveukama makazvitambirawo sei? Zvakangooma. Munoziva kana munhu ari mudzimai womunhu wozongoonekwa uri kubuda wakashama, veukama munongoziva zvazviri pakauchi yedu yechivanhu inonetsa. Veukama wangoti zvino achiri mudzimai here akubuda paruzhinji akashama kudaro ende achitamba nemurume womumwe munhu, vakanetsana zvakanyanya. Bamukuru zvikatomboita kuti nyaya yacho itombosvika kumapurisa, ikatoenda mapurisa nyaya iyoyo ikatonetsa kunzi zvafamba sei, uyu mukadzi uyu sei ambodanana nemurume womunhu uye ari mukadzi womunhu, asi zvakatotinetsei zvakanyanya. Ndobvira nini kuti ivo zvakasvika sei kuna Peter Majoni kuti mudzimai wako akazvionera egere paTV kana kuti pano mumwe munhu akamuruma nzeve? Ipapa handichanyatsotoondera, asi I remember kuti vakaona paTV vachitobuda paTV vanhu vaitoti mudzimai wako uyu uyauone mudzimai wako aribuda paTV aritobuda aritotamba namashawa munhu mumwe. Iye akati mudzimai wangu upiko? Sikanzi aiwa uyauone izvo mudzimai wako Beauty. Ndobva atoratidzwa paTV pepebva atoona mudzimai zvechokwadi ndiye aribuda paTV asina kupfeka. Hazvina kuvaitira zvakanaka baba mukuru ipapo. Munhu anga ine hasha dzakanyanyisa dzedze kuti unonyatsoona kuti munhu atsamwa, ende munoziva vanhu vechirume havadi kuitira zvinhu zvakadaro. Saka vakatora kubatikana zvakanyanyisa nekuda kwezvakaitika ipapo. Vakatsamwa zvekuti vakamurova, zvekurova mukadzi zvekuroverato. Saka mukadzi ndombatiza vamutora futi vamuteera musango. Munoziva kuwaterfalls kune masango, uchibva ku7 manzi uchida kukuroza kuenda kwaFood kwekwe, vamutora vanosiya vamusungirira kusango kwamukuvisi kuyakwe. Saka vakamutora, handichanyatsoziva kuti ijira here ravakamusunga muromo kuti asashedzere kuti aone rubatsiro. Saka pakazotiwo munhu vamwe vanhu vakafura ndovakazogona kumubatsira ndobva vamusurungura, ndobva atiza paina vanomhangara mumapurisa. Saka munoziva nehasha bamukuru vafunga zvandaita ndiri kuranga mukadzi wangu izvo atozviparamurira nyaya, ndobva atotorwa nemapurisa. Vakazouya kumba Beauty aya nemapurisa kumba, vatorwa nemapurisa abva vaenda vanovharirwa. Vavharirwa vakatoenda kujeri kuprison nenyaya yekuti vakazorova mukadzi iye ndokuzoparira kwakaita imba yavo. Asi amaona here maiguru apa kuti ava pakuzodzimana kuti vabude pavidhio vanhu iri boyfriend negirlfriend ende nichidavira kuti uyo murume anofanira anga ane mhuri yakewo zvakare, zvingava zviri izvo here kuti vanhu ava vaidanana kana kuti vanhu ava vanga vangotorana zvebasa basa? Maitiro avakaita anga asiri kuti vanhu vangangotorana zvebasa, nekuti dai kuri kuti Beauty akaexplainera murume wake kuti ndozvandiri kuenda anoita, angadai asina kurohwa.
kana kuti dai murume aizviziva vaitoperekedzana nemukadzi wake kuti ndanotaura zvoku neshamwari yangu kuti sevanhu vanga vari mamusicians pamwe chete, asi nekuda kwokuti Beauty haana kunge akaexplainera murume wake kuti ndo zvandiri kudi zvandiri kuenda kunoita, zvakazongobuda se murume achitokatyamadza nazvo kuti mukadzi wangu angabude asina kupfeka paTV chirodzi. Saka ndo zvakazoita kuti bamukuru azoita hasha dzakanyanya, ndovazopedzera vazorova mukadzi zvokuti vakazonopedzera vavhariwa mapurisa vazoenda kujeri. Saka yanga yatori mhosva chaiyo kutenze dai kuri kuti pane kukwara kwaanga akaita mukadzi pamwe hatizive, pamwe aizopedzera gona vakazofira mujeri, asi vakazongopiwa mutongo wekuti semunhu asina kuzokuvadza zvokukuvadza kuti munhu miri wake akangomurova mbwa wangomusiya akadi achifema zvakasanga akamusiya akamuvharira musango imomo. Rudo chete runondinetsa usandionese ndinopenga, kana dada munhu inini ndamudawo pachokwadi, mudiwa wangu usandionese kacheche. Usandionese kacheche, rudo chete runondinetsa usandionese ndinopenga, kana dada munhu inini ndamudawo pachokwadi, mudiwa wangu usandionese kacheche, rudo chete runondishungurudza runotadza kugara pasi, ndikaswera ndisina kukuona zvinondirwadzawo pamwoyo, ndinoswera ndakakutakura mupfungwa dzanguwo shamwari, ndichingofunga nyaya dzedu dzemandorokwati, pfungwa dzangu ibara ramanywa nekufunga rangu ramangwana, chiri chii chingandifadze kana ndisina kukuona, rudo chete runondituma kuti ndikutevere shamwari, mudiwa wangu ndiudzewo pachine nguva. Rudo chete ndo kambo kacho kane mashoko angaitaurwa namai Majoni apa. Ndo video racho rinobuda kaMashoni mumwe nemhenya tsvarakadenga imwe anenge anaye mumvura vache aiwa. Pana anitumbira message pana apa zvikanzi aiwa kana aiwa mari. Amanakiro akaita mhenya iyo iya. Kana ndiwewo. Unouraya munhu kapakadaro. I'm the Beauty. Mimi kaimi. Aiwa.
ndinoswera ndakakuti kana imimo mega munopa kutenda. Ndofunga vhidhiyo remunoriziva richibuda paZTV, nanaso rinongobuda paZTV apa, rinonzi Rudo Chete. Achinyemwerana Mashawa munhu mumwe netumadimples. Beauty akanyemwererawo sobva buda tumadimples futi. Avo bva vambundirana zvavo vachifara vachiseka. Peter Majoni akati ndee. Mudzimai waMashawa munhu mumwe kumba naye wakati ndee. Right. Ndakata mhanza yakanaka ropa ndakabvunza kuti zvakareka mukoyo koma Peter munhu mumwe ndikati ko nhai ko bamunini ava ko ndeipi ko yavanga kutamba nayo nyaya yakambosvika here munzeve dzenyu nhai bamukuru yabamunini ava akapanga pasina ushamwari. Nyaya iyi yakatombosvika pandiri nemukadzi wake kuti chii ndikati aiwaka ya ndo kunobva mari yamuri kudya ndo kwaikubva uku izvi siyana nazvo mukadzi akasiyanawo nazvo. Maini nevaiti kudi chachiko chakuti kune munina wenyu zvandakuona izvi ndikati aiwaka mainini iye ndamubvunza akati mukoma kundo kwandiri kutsvaga kamari iko kukwasha kwandiri kuita ndikatauraona mai nangu akanzwisisa zvikabva zvangopera zvakadaro. mune here zvimwe zvamuchiri kutondera zvamukati izvi ndikazvirangarira munina wangu ndinobva ndamurangarira zvaakamboita zvakandifadza kana kuti zvakandigumbura? Chandinonyanya kumurangarira munina wangu ndechekuti tichisenza tese nemunina wangu taipuwa pei dzedu. Iye wonditi ndinoziva kuti iwe unonwa doro yako mari yedoro taipuwa mari yedoro ende muchirinwa zvisho ya ndotakurwa ndinoziva kuti unoda kuzokunda kumusha taitambikisana kwanyamutamba every Sunday. One ndapuwa pei yangu, 2 ndapuwa mari yedoro, 3 ndotakurwa kuzosiwa kwa kumusha. Usiku iwowo wodzokera unoda zvakadi. Tiaiwe usandionezeka chichi Rudo Chete runondinetsa usandioneze ndinopenga kana dada munhu inini ndamudawo pachokwadi mudiwa wangu usandionezeka chichi Rudo Chete runondishungurudza unotadza kugara pasi ndikaswera ndisina kukuona zvinondirwadzawo pamoyo ndinoswera ndakakutakura mupfungwa dzanguwo shamwari ndichingofunga nyaya dzedu dzemandorokwati pfungwa dzangu ibara ramanywa nekufunga rangu ramangwana chiri chii chingandifadze kana ndisina kukuona Rudo Chete runondituma kuti ndikutevere shamwari mudiwa wangu ndiudzewo pachine nguva
Tiri kufambira mberi yakanhoroondo yedu ikamashawo munhu mumwe gamba rezvemimanzi akazvarwa kamusi wa 6 August 1947 kaakatisiya kamusi wa 13 October 2001 akaradzikwa kuno ndoko akazvarirwa zvakarika kwachihuta iko zvinhu zvikwane makore anokandotekwa 10 nemashanu 15 years dzadarika kamartial arts yamu mushure mokunge astroke abatwa nestroke kwamuna May 1997 achizosiya kwamugore ra 2001 atine urombo chose ngare vakafuratira nyika ino ka asi mimanzi yawo aiwa kando iri kuti raira pamwe chete kuti fadza naidzo nyaya dzacho adzipere murungo dzinzwawo dzavaingoburawo apo neapo vachienda upenyu vachirarama zvakadaro vachifunga ramangwana right. ndofuka ndakambokudzai paipai kuti ndakambozama kuti ndimbotsvagawo iyo tete vacho Beauty. Yanga akatumidza zita racho Beauty, anga asina mbotumidza nemaune kana kuti nemistake. Chokwadi murese Zimbabwe munopupura kuti aiwa ndi Beauty idishuwa. Ndakamboshingaira kumbotsvaga vakambotanga achimboramba achinge maingonzwa paipai vachikoti ndizive vakambotsika madziro dzechowa asi kungotiwo aiko zvinova munhu mukuru manje. Ndakazovawana anonzi Beauty Masamba, ndakazovawana aiko zvine zvivane 48 years 48 years dzavanadzo iko zvino izvi zvokutoti takanyatsokurukura nawo ende ni gore rakasha mashawo munhu mumwe iwo vanga vane 33 years toradza kuti aiwa ndo mazuva acho chaiyo yayo. Asiko zvinezvi gore rineri vane 48 years varipo, vari muno mudhorobha reHarare vanoshanda kukanzuruku. Kanzuru ariko Beauty Masamba mukaradi, mukaradi hauna kupera mukaradi zvake ariti akamira apo zvake. Musikana akazvarirwa iko Gweru akakurirawo zvakare kuno kwaNyumasuko kwafisha kuborodhero kumapurazi kumberi takuenda kumberi uko kwaNyumasi ndo kwacho kwaakakurira ikoko akazogumisira akuzouya kuzogara neNyere Flats Mbare munomu paneNyere Flats apa nanasi uno ndo paachiri papa. Baba vanga vakushandawo muno mudhorobha reHarare. Nokudaro ndakasvika papo ndobva ndavakumbira kuti kati veduwe mhuri yeZimbabwe inoda kuziva chikachokwadi kamwe kana mune zvamakapakata ingotiitawo kuti tizive ko zvakatodarika zvakadarika iko zvino mane 48 years zvakatodarika tokumbirawo ayo vakanzwisisa iko zvino ndofunga vamunhu mukuru manje saka munhu anonzwisisawo kuti aiwa vadiki vauya kwatiri vachipfuga mawo vanenge vaida kunzwa ruzivo uyezve nekupangwa mazano. Saka zvavanenge vachitaura izvozvo zvoita kuti nesu tiwanewo 2-3 zvekukandawo musamba. Nokudaro ndakavabvunza ndikati Peter Majoni munomuziva here, munomuzira kupi? Makasangana naye kupi? Peter Majoni ndakamuziva tatokura takavaipracticera pashambari kunoko Magaba kunoko painzi patabikira, ichiri kunzi tabikira isati yakunzi shambari. Saka ndipo vaipracticera neMarxist Brothers vaipractiza mauyawo. Saka sevasikana tengoendawo tinodini tichinoona vachipractiza vachididi. Ndobva Peter Majoni azoniti ndinokuda ndobva tadanana kudaro ndobva tato murume nemukadzi tikatoenda mushakwa kwaRusapi aigara pana sisi vake vaigara kwaRusapi pamakoni patandi amenokana kwamakoni ndikatombonogara ikoko. Chimbeto anga chiri kuroja kuGlenora B ndobva azowana imba kuGlenora A kuchitubu ndobva isusu atisiya paanga achiroja paipa ndopatanda kugara naPeter Majoni. Patazobvawo isusu takugara kuWaterfalls padhuze nepa7 Miles
ndo patanda kuzogara manje kusvika tizoparadzana. Makagara kwenguva yakareba zvakadini na Peter Majoni? Na Peter Majoni takagara 5 years. Saka kuzoparadzana kwatakaita na Peter Majoni anga kudanana nomwe musikana. Handiti dzimba dzedu dzakadai iyi road iyi waterfall iyi road Beatrice road pamhere pacha pampeine vamwe vasikana anga kudanana nemusikana iyi. Saka anga kugara achindishungurudza achindirova achindiita sei adzamara ndati pitoti ndindi kupi kumba kwedu ndokubva kwandakaita kuona Peter Majoni pandau yakunoko. Hamuna bvira mamboita mwana mese? Handina. Right. Iye akangozvitenda kuti muendeini? Zvakambomutorera nguva akatomboita noizi isingaite achiuya kuno achida kundirwisa achida kuita sei but zvakashaya basa. Asi akatozongoona kuti munhu zveshoya achadini achada musikana uye futi ndobva amurasisa futi ndobva arorwa unoumwe murume ndopakazotangawo kwana kumaxist kwacho vakunetsana vakuita sei ndobva aenda kunana Ketai kwacho kana zvazvakunetsana futi ikoko ndobva azofomawo rake bhendi kuti akatomboridza kunonzi inonzi Warren Park D ndokwavanga vambowana contract ikoko Warren Park D vaita contract yavo kana kuti zvakaita nosei. Ndakazongonzwa kuti Peter Majoni akugara nemunin'ina wacho John Majoni ku Tenward. Saka akazombouya kunoko achinditsvaga achinditi uya uone kupi kwandakugara ndakugara kukuwadzana. Ndobva takatira zvekutosangana pamashops pakukuwadzana 2 ndasangana naye zvikanzi yes beauty ndikati yes zvikanzi uri kugara kupi ndikati ndiri kugara kuno kukuwadzana zvikanzi saka ndokuona sei ndikati zvinozvi ndamarried hapasina kundiona kwauchadini kwauchaita ndakaroorwa zvikanzi ndanzi ndobva asiya phone number ina ndaufonawo bva ndangokakando apo kafone number kake semunhu wandandisina basa naye bva ndangosiyawo. Saka ndakazongonzwawo nekufamba kwenguva chinzi akurwara akuita sei kusvika afe handina kuzomboonana naye kubva ipapo. Ndokuparadzana kwandakaita naye. Right. Mimi makasiyana naye gore ripi? Angu taka 84, 85, 86, 86 akunopera. Ndokumakasiyana mimi. Right. Pane nhau video ya Mashao munhu mumwe ndime ere maibuda paya? Hongu ndini. Makasangana sei na Mashao? Na Mashao pandakapesana na Peter Majoni ndopandakawanana na Mashao tatosiyana na Peter Majoni ndobva Mashao anditi pane song yangu yandoda kuti uzondibetsera kudini kunotorwa video. Mashao mimi maimuzoona chakare kuti zvazvo kungosangana ipapo? Zviri zvekuti tangosangana akatonditi ndoda kuti undibetsere kudini kushuta video yangu ndobva ndatomboramba ndikati zvikanzi aiwa ndoda kuti unondibetsera ndinokudza zvekuita chichi bhatati alright. Ndobva auya kunoko ndobva anditora ndobva taenda tese ichiri kunzi ZMC yemuna Beatrice Road ZMC handiti ndokwavairekodhera murungu wacho ndobva manager wacho ndobva atiti ndobva tatomboenda kuHighfield kupfumva zvanzi hapana papaite ndobva taenda kumba kwemurungu wacho kwatakazoenda kunoitira video yedu kuNewlands ndokwatakaitira video yedu ndobva tabva ikoko zvese zvatakaita takaitira ikoko ndobva tabva tauya kunoko kubva tauya bva tatogara bva taita pati yedu yavakaita bva tabva bva tauyo bva ndazodzoka kunokumba inini iye achibva asarawo ndomaitira takaita video yedu iwayo. Asi marekodhera avaita mavidhiyo iyaye makare kare iyaye
vaibhadharisa here? Ipapo ndinganyepa, hapana kubhadhara, hapana, handina kubhadharwa, handidi kunyepa. Sei musina kubhadharwa imimi? Handirangariri basa here? Handina kubhadharwa, saka ipapa hapaisina kokuclaima just because iye akafa kuti ndiclaime ndokuclaima kunani. Aiwa, ndobva kuti panguva yacho iyo yamaitirana ipapo maitirana paushamwari hwekuwirana kwenyu kwanti mamavimbisana nekusaziva futi kuti ndinomubhadharisa chii. Izvo zvaitoitika nekusaziva. kana nemo maifarirawo vhidhiyo futi? Aiwa, ina ndatomboziva kuti zvichabuda kana kuti zvichaita sei, ndakatozoona vhidhiyo yabuda. Saka mazomaona vhidhiyo rabuda zvakakubata sei? Makazvitambira sei? Zvakambondirwadza asi ndakazongoti hapana zvinhu zvatoitika kudhara. Ko chinokurwadza ichi imi muri matendera kuti ngatitore? Ini handira kuziva kuti vhidhiyo yakuda kutoibudisa zvokuti ionekwe nevanhu vese. Imi maiti vhidhiyo yaida kuitwa sei? Tangoti kungoitawo zvatiri kuita. Unoziva kana uri mwana mudiki hapana chaunenge uchidini. Mamuri mudiki repa? Aiwa, ndichiri mudiki. Maiguru mane makore mangani paikafunga kwenyu? Aiwa, ndakura zvangu but zvokuti nditi vhidhiyo yokuti ndingabude zvokuti ndiri kuonekwa mumatv chichi kana kuti ndiri kubuda pasongo. Aiwa, ndaingoti vhidhiyo iri kungoita muredhiyo zvokuti haisi kuenda pamarekodzi iri kubuda nevanhu. Maingoti iyi vhidhiyo yemuredhiyo? Yemuredhiyo. Saka imi musi wamakatanga kuiona vhidhiyo iyi makaudzwa nani? Makaudzwa here kunzi nhai aiwa, ndakatoseka pandakaiona. Akatonditi ndichakuigira pachine ma-LP aya pambasati pane zvedu zvako izvi pamacd pachine ma-LP hanzi bai makaseti izvozvo. Tobva toya nayo rekodhi yacho iyoyo, tobva tonditeerera onzwe rekodhi, ndo rekodhi yataitorwa picture iye. Ndikati saka ndakatozoiona manje patv manje yakubuda, saka zvinhu zvaiitika izvi. Saka imi kanjani makagona here? Ini handingafanira kuzvikomenda. Aiwa, imimi wamenye muchizoona mega kana tichasati tichienzanisa nemavhidhiyo ariko mazuva ano, tingati imimi maitira makaita ipopai naiko zvino zviri kuitwa mazuva ano makagona here? Kungoti vanhu vekudhara vaigona, iye zvinoziva kungoita zvinoziva kungoti chero ndaita vakutsvaga mari, but vekudhara vainyatsoita chaizvo chaizvo. Imimi paipai makangonzi handei mumvura here mupulu kana kuti makatombotanga mamboita marehearsals, mambodzidzira? Inini handidi kunyepa, handina kana chandakadzidzira kana kuti akangoti toda kuita zvakati nemuromo, ndo zvandakangoteedzerawo izvozvo. Saka Peter Majoni waiona vhidhiyo haana zvaakataura? Peter Majoni akaona vhidhiyo ndo zvakazonyanyomurwadza izvozvo, tobva azouya kunoko akunditi saka zveshuwa iwo wakandiramba kuti uzoenda kuna Masha. Ndipo ndakati ina ndakukura, handina kuti ndakakuramba, iwo wakazvirambisa wega nemabasa ako awaita. Handiti asi pasina chokuita nokuti tatosiyana kudhara. Asi mimi naMasha pasina kudanana here? Takatombodana, ndidi kunyepa, takadanana naMasha. Zvokutoti dai pasino Mwari pamwe dai patori nekamwana. Dai muri amai Masha. Asi Mwari vakangotongowo zvavo. Imi makasiyana sei naMasha wamimi? Takakusiyana nekufa kwaakaita. Asi maiziva henyu kuti kumbangane muri yake? Kana mukadzi wachaitondiziva. Haana here kumbobvira zvazvina kumbomubata here paakaona vhidhiyo? Mukadzi? Ndisingazivi kuti munhu anofunga chii, pamwe zvakamubata semunhu wenyama zvinogona kungobata nekuti munhu wenyama wakangoita seni. Imi hamuna kubvunza here iye murume kuti iwe shamari kumba uku maigara? Akamubvunza akati vanozviziva kuti ndo zviri kuunza mari mumba. Asi zvekuziva kuti imimi muri kufambidzana? Aiwa, anga asingazvizivi. Aiwa, paronziwa. Saka Peter paakazozviona chii chakaitika? Akatombouya akaita hondo. Pari kunzi ipso akaita hondo kudzimara akaenda kunovharirwa, ichokwadi? Ichokwadi. Chii chakaitika paiguru?
iye inini ndanchibva ku7 miles ndobva ndiona muchifamba yenyu muri mega ndichifamba dzadziri nguva idzi kuseni makachena yenyu ndakachena ndobva ndiona zvikanzi yapano ndobva ndaramba ndobva nditoya pa ndobva ndaramba ndobva ndimhanyira bva ndibata zvikanzi chii chiri kuitika iwowo ndikati nani zvikanzi namasha wandikati iwe zvauri kungoona ndizvozvo ndobva tanga kundrova anditi andirova kudaro ndobva andisunga maoko ayo nemakumba kuti ndisafambe ndobva siya andigadzika so pachisango ku7 miles mwangu kune izvo zvimasango zvezvi ndobva andigadzika ipapo akurova saka unongozivawo kana zvinhu zvichida kuti zvingoitika ndobva zvikanzi ndakumboenda kumba saka ndobva haminoti simba racho rakabva kupeva ndangosunungura tambo yeye ndobva ndazvisunungura ndabva ndamhanya bva ndaenda kuglenora mapurisa kuglenora iyi ndobva ndasvika ndisati ndaenda kumapurisa ndakatanga ndasvika paigara umwe wandaiti CCC kuglenora iwo bvaona zvandiri zvikanzi iyi nyaya inotoda kuenda kupi kumapurisa ndobva ndaenda kunoripota kumapurisa ndobva mapurisa atitora ndobva tatoona shashi yakatogara nemusikana uye mumba watakarambanirana uye vakatogara vese vari mumba ndikati ndiye munhu andirova uyu zvikanzi awo ndobva atotorwa ndobva anoiswa muchitokisi mangwana acho zvikanzi uende kuchipatara ndobva ndaenda kuchipatara bva ndarapwa mangwana acho bva wanyora madhoketi avo mapurisa aya akatokurai zvokukwadzai angatondinandinoti ndakazvimba ziso iri ndobva mapurisa aya ndobva anyora kuchipatara ndobva wanyora akakwara ziso chichichi madhoctors ndobva ndaenda mangwana acho chinzi ndiuye nekuti nyaya iyi yandakanzi ndiende kuwaterfalls kunoripotera kuwaterfalls ndatransferwa kuglenora nokuti vaiti zvaitikira saidi rekupi rekuno ndobva mapurisa ebva nditi ozoya mangwana ndobva ndadzokera mangwana kupolisi kwekwe zvikanzi nyaya yakutoenda kupi yakutoenda kukoti ini ndobva ndadzoka kunokumba ndobva ndauyabva ndaudza mama vangu vanga vachiri vapenyu ndobva ndavataurira zvikanzi saka uchaenda nani ndikati ndoenda ndega ndobva ndazotora sisi vavo kumba kwandakadini kwandakanosvikira ikoko ndobva vauya bva vaenda neni bva taenda pambare polisi apa ndopaitongerwa nyayo ndobva tasvika inini naiye angatosungwa kudhara anozodzokera kupi kumba ndobva atongerwa 2 years mujeri saka imimi makafara makasungisa munhu handina kufara zvaakaita iye ndo zvakamusungisa nokuti munhu wandandapesana naye kudhara zvakafanana nekuti imimi marambana nemusikana nditi marambana nemusikana kuti dzatoo 2 years wozonzwa kuti musikana yakudana nomwe munhu waona kuti akugara zvakanaka wakumuchiwa womuurova womukuwadza chauri kumukwadzira iwe warambana naye kudhara apo iwe utori nemumwe musikana wako futi wauri kuti ndiye wandakudana naye saka akazobuda ke kwapera makore mairi makazombosangana takasangana ndopandakasangana takatosangana ipapo tikati anga yato friend yangu takutotaudzana nyaya tichitoseka ndopaizosangana inachinditi phone number dzangu wozouya kumba ndakugara nemunini wangu chichi ndofunga ndopanga kutanga kurwara ipapo akutanga kurizina manje kuti chii chandakadini nokuti vakadzi vacho vese vanga vasadini vasamuda manje nekuti anga kutanga kudini kurwara saka mashawo azwa kuti musikana wako aroweswa uku neuyu zvakamubata sei mashawo ipapo handidi kunyepa hapana munhu akakwanisa kumuudza ende haana chaakaziva akatozoona inini kugara kwandakaita ndisina kuenda kunomuona ndapedza almost a month saka iye akauya kunoko achinditi koinda bva ndangomuti ndaandisinganzwi zvakanaka zvikanzi ko wakadii kundi mazuva ekwangu sina maselfoni aya kana kuti saka wadii kundifonera nechii ndakadini ndakauya ndikati ndaingofunga kuti uchadini
uchauya uzondoona zvikanzi aiwa ini munoziva mabasa edu tinongoenda auti tichididi saka ndaingoti nekuti ivo vaiwanzoti best kwaSaratoga ndokwavanga vari best iko kwana Mashawo ndokwavanga vari best. Ndikati ndaingofunga kuti pamwewo ndosingadi zvako kudini kuuya kuzodini kuzondoona zvikanzi aiwa tanditori auti nemashows tichibva ndangoti alright ndazomutsanangurira nyaya yakaitika iyoyo yamajoni kuti ndo zvakaitika izvi. Haana kurwadziwa? Akarwadziwa asi chekuita pasisina nokuti iwoyu munhu angatovharirwa kudhara. Saka pari nhasi uno imimi manzi amunofarira waMashawo ndeupi? Inini manzi dzake dzese ndodzida nokuti kana ndiri ndega so ndodza ndowanzoridza zvangu ndirumba ndakagara chitandara kana pasina vamwe nokuti pane vamwe vanenge vasingadzidoka kana ndiri ndega pasina vamwe vanhu ndodza ndonyanyofarira kuridza idzodzo. Muchitondera mazuva aya kuita majoni? Dzamajoni handina dzide musoro dzakanyanyadzaningati ndezani hapana kunze kwokutoti havakaridza vaine maxist yekuti ndarangarira gamba iyoyo ya1 haikona ari ega ndinaya ndakamboonawo yakanyatsotiwo iye ndiyo yaita mbiri naye hapana. Asi kuhama dzaMashawo pana wamaimbozivana naye? Ndaiziva mukoma wacho. Ainzani? Ndakukanganwa Manchester rake aigara kwaiford ndowandaiziva kana kumba kwacho ndokwataitowanzogara ikoko kumba kwemukoma wacho. Aiwa parunzika chaizo my group beauty. Saka mimi mune vana vangani? Ndine 1. Anonzi ani? Brighton. Brighton akura sei? Ndiwe gore ripi? Ndiwa 81. 31 March. Mati mimi na majoni hamuna kuita mwana na Mashawo hamuna kuita mwana, saka Brighton makamita nani? Ndakamitiswa ndiri kuchikoro naSeji. Wekupi? Kumhondoro asi anogara kuno kuNational. Achiripo zvako? Hampeni. Saka murumboonanaje? Hanzvadzi yake ndo yatopinda naye chechi kuRoma. Asi ye tunoonana kana paine zvine zvaitika kana ukafiwa kumba kwawo ndoenda semunhu ane mwana ikoko ndinoenda. Kanjati munomwe here mi? Munomwe here do? Handinwi. Aiwa. Akoma kare kare enyi? Kudhara ndo pandainwa. Hayo zvinozvo ndakuenda kuchechi. Magamba emanzi pacha pa National FM. Ndinonzi Rabson Umari. Ndakasarudza kukukidza pakati pevashamarari vedzine penyuro dzakasiyana siyana muno munyika yeZimbabwe. Avo vanopapaidza ngoma dzakaita mukurumbira makore apindauka. The Golden Oldies. Icho kwadamurotereka kutanga kuti makadiko kumatimana anyika yeZimbabwe kada zvipirikiti kusangana kamuchirongwa chedu kagamba remimanzi komana patorangarira magamba ezvemimanzi muno munyika yeZimbabwe National FM, the whole nation on one station. Nokudaro kana muchigutsikana kuyezve kufarira basa rangu aiwaka ndisarudzeiwo kani veduwe kandai mavhoti enyu kuburikidza neSMS inoti nemavara makuru 0*14*RU motumira mimi SMS yenyu kunhamba dzinoti 35553. Ndikaswera ndisina kukuona zvinondirwadzawo pamoyo, ndinoswera ndakakutakura mupfungwa dzangu ndichingofunga mainzwa kaiyo nyaya dzedu dzemandorokwati amainini majoni nekufunga vataura kuti vanga vachiri kugara vese. chiri chii chingandifa ndazoenda kunovabvunza ivo tete Beauty Masamba ndituma kuti vakati ndandasiyana naye Mashalo. mudiwa wangu mudiwa
Anasiyana naye Peter Majoni. Ameno munoti kudi. Ndambobvunza pekutanga zvekare iwo Tete Beauty. Kanza kwa kurungotorwa yedu. Papa sina kana kushandirana kana kubhadharisana apa. Akangosangana onene wakati iwe ndoda kuti unoita. Akangosangana. Vakasangana patabikira. Ndaungono ndiro video rangu chete. Wow. Takazogumisa tadana naye. Oh, makazodana na fuliko kupetsira. Pakutanga munodanana. Nditete wangu Beauty Masamba. Panenyere frati hapa. Mumbale magaba hapa. Aliti. Ziona sauti uriko ere. Ayayaya. Right. Ndo zvimwe zvacho izvozvo zvinosanganikwa nazvo mukufamba umu. Tiaiwe usandioneseka chechi rudo chete runondinetsa usandionese ndinopenga kana ndada munhu inini ndamudawo pachokwadi mudiwa wangu usandioneseka chechi rudo chete runondisungurudza runotadza kugara pasi ndikatsvera ndisina kukuona zvinondirwadzawo pamwoyo ndinoswera ndakakutakura mupfungwa dzangu shamwari ndichingofunga nyaya dzedu nyaya dzedu dzemandorokwati pfungwa dzangu ibara ramanywa nekufunga rangu ramangwana chiri chii chingandifadze kana ndisina kukuona rudo chete runondituma kuti ndikutevere shamwari mudiwa wangu ndiudziwo pachine nguva Magamba emanzi pfacha pa National FM. Ndinonzi Rabson Umari. Ndakasarudzwa kukukidza pakati pevashamarari vedzine penyuro dzakasiyana-siyana muno munyika yeZimbabwe. Avo vanopapaidzaka ngoma dzakaita mukurumbira makore apindauka. The Golden Oldies. Icho kwadamaro atereka kutanga toti makadiko kumatimana ainyika yeZimbabwe kada zvipirikite kusangana kamuchirongwa chedu ka gamba remimanzi komana impatorangaraka magamba ezvemimanzi muno munyika yeZimbabwe ka National FM, the whole nation on one station. Nokudaro kana muchigutsikana kwezve kufarira basa rangu aiwaka ndisarudzeiwo kani veduwe kandai mavhoti enyu kuburikidza neSMS inoti nemavara makuru 0*14* motumira mimi ka SMS enyu kunhamba dzinoti 35553. Tiri kufambira mberi nayo ka hurukuro yedu ka timbodzikira zvaireka pana Mudhara Peter kuti ko Mudhara Peter saka zvakazofamba seiko kumberi kwacho ikoko papfuma zvese nenhaka makazozvidiki makazvisira kuvana here kana nemuwo makaisawo maoko enyu ipapo. Saka makaona
zvinhu zvake zvese ndakazvibata nenzira yakanaka. Dzimba ndakati uyu mukomana kwake, uyu mukomana kwake. Motikari ndikavapa instrument vana ndikavapa, handina chandakabata chake. Saka makaona zvisina kumboburekana nemapepa kana marito zviri andena. I'm the overseer of that family. Motikari chiripo here? Yakatengeswa naMashi. Iye Mashi pari zvino ndakanzwa kuti ane zvaari kuitawo kuda kusimudzira tarenda rababa wake. Ichokwadi? Ya, akandiudza mwana. Ini ndikutokuudzawo kuti kudai aramba akadaro. Nokuti ndakaenda muti wotsvaga vamwe ukahaisa uchatsvaga uyu mukuhaisa uchaona vakomana vavo vanoridza. Ndokutotanga kusimuka kwaunoita. Mwana haana chari kundivanzira. Kwete. Samukuona ini nemwana hatina problem. Saka iye ari kuti zviri kufambazvo? Aya, zviri kufamba. Nokuti ari kudyaka. Instrument nayo. Aiwa, tinopa kutenda zvikuru. Mamwe mashoko amungade kusiyira kumhuri yeZimbabwe imimi mukoma waMashawo munhu mumwe kuvateereri shamwari nemadzisawira aMashawo mumwe aimuteera? Mashoko andingasiye kumhuri yeZimbabwe wedu chawana hama chinotendwa nokuti mangwana ndichako. Ukaona hama yatenga kana motikari poudzai nokuti ichakubatsirai. Murume uyu akanga atisimudza kwamunhu mumwe. Izvi zvinotadzika kuenda kwaakaita zvinhu zvedu zvakati zvakadzikira. Saka zvinondirwadza ndikazvifunga. Zvimwe zvamungati mimi izvi Mashawo anga asingadi aivengana nazvo mukurarama kwake ndezvipi? Zvakanaka, mukomana uyu akanga asingadi zvemakuhwa. Zvokuti ini ndosendoti mukoma ari kuti kana kuti amai goga ari kuti mukomana aiti wako ndewako. Ipfungwa dzaakatisira akanga ari mudiki, asi pfungwa dzaakati fanana inini ndakagara naye, pfungwa dzaakandisira dzakatamba. Saka muchiona inini mhuri handina problem nemhuri, ndekuti takafunganidzwa tese, takasiwa futi takabatana tese, nanhasi nevana takabatana. Ndo mashoko angu andinotaura kwamuri. Guwa anzanga asingade guwa aida cash talk. Mashawo mumwe ndofunga nekufamba kwaita mukoma Peter kamazvinzwa apa ka kuti akazomboita ka umwe mudzimai wechipiri asiyana naamai aMashawo akazonorora umwe mudzimai, asi Mashawo anga arorwa kakuwanano yekutanga, akabarwa kuwanano yekutanga musi wa 21 October 1972 ndo pakazvarwa Mashawo. Anga atowe murume mukuru kwayo. Anokuda ndakamboitawo mukana zvakare kutaura naye kaMashawo. Uyu akakura achigara naamai nini vake. Ivo mai nini vake vaimbonzi aniko.
Amai vanonzi Linus Pio Nyatsanga, vanobva kuMarirangwe. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Wakaonawo mukana here wekugara pamwe chete nababa naamai kudzimara Mundara atisiye? Ndakagarawo nababa naamai kwenguva dikiwo zvayo, ndofunga kwemakore anenge 2. Vachizosiyana zvavo pavakasiyana ipapo. Saka pawakasiyana wakazina nogara kupi? Ini ndakazonogara kuchitungwisa kwaSeke nababa naamai nemudzimai wavo wanga wanaye. Panga pana amai nini? Vainzi ana mai nini? Vainzi Letwin Katinge. Vaibva kupi muchaka? Vaibva kuWedza. Aiwa, pari kunsisika ipapo. Right, magara namai nini vaya? Kwakazoita vamwe vanin'ina here kubva kwamai nini? Hongu, vanin'ina vakazovepo. Pane munin'ina wangu anonditeedzera akazvarwa muna 1979. Vakazoita hanzvadzi yangu. Pane munin'ina wangu akazvarwa 1979 anonzi Shingai kana kuti Clifton. Kozoita hanzvadzi akazvarwa 1983 anonzi Ethel kana kuti Watsanai. Kozoita wekupedzisira hanzvadzi yangu anonzi Mona Lisa akazvarwa 1999. Right, makazokurira makuchitungwiza, ndiwe waiona maitirwo aitwa naMundara, manyorero aiita nziyo dzake muchigara naye, ainyora sei kana akuda kuita basa rake Mundara? Nziyo vainyora zvaiitika muupenyu, zvataisangana nazvo muupenyu, kana ivo zvavaisangana nazvo muupenyu, zvinhu zvinongoitika matigere vanhu, ndo zvinhu zvavaingonyorawo vachinyora nziyo dzavo ipapo. Unoziva kugara kwese uku vamwe isisu chero tichikura patainzwa nzi 4 brothers taingoti isisuka vanhu aka vanhu vemuimba imwe. Saka hamino ungakwanise kujekesa here kune vateereri kuti 4 brothers izi vanhu ava vanga vakamira sei? 4 brothers raingove zita rebasa, vanga vasiri vakoma nevanin'ina, vanga pasina ukama, raingove zita. Nekuti kuzita iroro kuti rizovepo, vakaenda kustudio vachida kunorekodha. Vaenda kustudio vachinorekodha. Vapedza kurekodha, producer aive Chris Matema makore iwayo akabvunza kuti right, zita regroup renyu ndonyora kuti kudii? Vakati zita hatina. Ndobva producer angu zvangovewo mupfungwa make akangoverenga akati 1 2 3 4 ndakunyora 4 brothers. Ndokuuya kwakaita zita iroro, raingove zita rebasa kwete kuti pava pane ukama. Aiwa, panonzwisika. Nekuda kwokuti chero even inini ndaiti ndikatarisa kana mavideos yawo kana ndikatarisa pamasleeves pavanobuda vese, pamwe nekuda kuti ndati zvazviri mupfungwa dzangu waiona vanhu vacho vese vakafanana, pamwe nekuda kuti zvazvakazvakira zvange zvichingoriwo mupfungwa handizivi ipapo. Right, mainini ava vari kupi? Vakashaya muna 2000. Aiwa, tine urombo chose. Right, ndimi makazofamba naMundara muchiona vachiita basa ravo ravanenge vachiita muchirarama muchikurawo zvakadaro. Pane here pataimboti wewe waimbowanawo mukana kana wokusvika nawo pedyo uchibatawo gitari rawo uchida kumboedzeserawo? Panguva yandaifamba nababa, vanga vasingatombodi kuti uonekwa wakabata gitare kana kubata rimwe instrument, vanga vasingade. Handizivewo, vaingoti imi nanganai nezvechikoro, itai zvemabhuku, nanganai nezvechikoro. Saka iwewe pawaiteera ipapo Mundara waiteera uchinodi? Inini ndakanga ndakuteera ndichitobatsira, nekuti pane motikari yaifamba nemainstruments yanga isina munhu anofamba nayo, saka ndinda kutofamba nayo motikari yacho iyoyo yaifamba nemainstruments iyoyo, ndindaidhiraivha motikari yacho ndichifamba nayo kwese kwataenda. Asi chaungasingade chokuti youridze?
apo vakanga vasingatombodi kuona wakabata gitari nekuti zvainzi ndezvemarombe kare. Saka ivo ndo zvavaitwawo nevabereki vavo pavakatangawo vachiti ndezvechirombe. Saka ivo vakangotiwo vatiri handidi kuona anoita se anobata apa, itai zvemabhuku. Saka isu hatina kuzomboitawo shungu makore acho iwayo. Saka waingoti akweyo maweekends aya wovatakura kiti yavo unoisiya kubasa ikoko Monday kusvika Friday uchiita nezvechikoro? Ndizvi ndakatozviita chikoro ndandapedza. Ndakanga ndapedza chikoro. Asi panguva yavanga vasati vapedza chikoro ndo pavaidya rasha ipapo? Apo tasingatomboende kana kwavairidza. Tasingatombobvumirwa kusvika, taisatomboende kwavairidza. Taingoziva zvekugara kumba tichiita zvechikoro, ivo vachienda kubasa. Tichizongovaonawo taakumba, vaudzoka kumba. Reketi mbonzo panapa kuti mukomana uyu umwe ainzi Marshall Junior uya wokutsvaga nabankuru akambosvikawo here kwaari kana kuti nawe achakamboinzwawo here nezvayo? Ya munzeve dzangu zvakasvika, asi inyaya iri kutotinetsawo kuti tirikuti hatiri kuinzwisisawo nyaya yacho iyoyoyo, nekuti ndichitarisa baba vangu munhu aive chido, aive rudo nevana vake. Anga asingasiye mwana achigara kumativi mana. Aive nerudo nevana, vana vaitogara pamwe chete. Ndo pamenzaniso wangu inini ndina amai vanguwo inini. Vanga vasiramba vakasiyanawo naamai vevaning'ina vangu ava. Asi baba vangu vanga vasingatodi kundishaya. Vaitoda pavari ndo pandakanga ndiri. Vaitoda kungondiona ndiripo nguva dzese, vaisada kundishaya. Kubva ndiri mudiki kusvika pavakazorwarawo vachizoshaya. Munhu aisada kundishaya, saka zviri kutondishamisawo ini. Hatisi kutombozvinzwisisawo. Saka makamboonana here? Kana makamboonana akauya sei kwauri? Chii chaakatanga kuita kuti mutange kuonana? Munhu akatombosvika kumba achizviintroducer, achiti ndapuwa madirections kuti ndisvike kumba. Mene umwe wevaimba akangomupawo madirections. Asvika, inini handakwanisa kuzviramba kana kuzvitambira, asi ndakangomuti kuna baba variko, ini ndiri mwana. Enda kuna nababa kana kuti hanzvadzi dzavo, ndo vauchanotaura navo, ndo vachakudza zvekuita. Saka kuna baba wacho nanhasi ari kunzi haana kumbosvika asati ikoko. Saka iye zita rake aizviti ndiani? Iye anonzi Charles. Seneme yake hatizivewo yaanoshandisa. Right, isiso takazonzwa kuti ane damba refu rake rakanyoronzi Marshall Junior munhu mumwe and the four brothers. Zvezita iroro paakasvika kwauri akaritaura? Haana kumbotaura zvezita iroro. Isitoti achinzi Charles. Asi nyaya yedamba refu iri wakainzwa? Ndakatozoinzwawo ndikatozoriona ndikatozoenda kuZimbabwe Music Rights Association. Wakainzwa nani iwe? Chakaitika ndakatoona CD racho, damba refu iri ndakatoona CD rakatokandwa mupamba.
handizivi kuti akauya naro ndiani, rakatokandwa mugedhi muyadhi mumwe musi kuri kuseni, rakatokandwa muyadhi. Ndobva ndatoriwana, ndobva ndatozoenda kuZimbabwe Music Rights Association naro. Wakariridza uchida kunzwa kuti pane? Ndakaridza ndichida kunzwa zvangu kuti pacho pari kunzi zvakatosiyana, hazviso music ye4 Brothers. Aiwa, zvinotosiyana kana kuti uya munhu uyo. Saka kubva ipapo wakazombotaurawo naye here muno? Inini ndakangomutaura kuti enda kunaona baba, ndo vaunokwanisa kutaura navo. Ndikuona kuti pawakaona CD iroro wakazoita sei? Waenda kuzimura kwekwe wakazoita sei? Wakazombokuwana mukana here wekuti umubate futi? Mukana handira kuzowana nekuti ndakangoenda kuzimura, but anotaura nyaya yacho nemunhu wacho akanga atorerwawo music yake, imusic yeumwe munhu yakanga yatotorwawo. Yanga isiri yake futi? Yanga isiri yake futi, angatobawo music yeumwe munhu. Saka kwaakatsikisira kwacho ikoko hauna kuzombokuwana mukana kusvika kwako? Kusvika kwanda kusvika kwasi ndakafonera iye producer wacho ndichimuti ko zviri kufamba sei kuti anditsanangurire, asi akangotsenga mukanwa achiti inini ndingaproduce ndichipromota iwewe, ndikaproduce umwe munhu ndichipromota iwewe, zvinofamba sei? Iwe na producer munotozivana? Handina kumuona pameso, ndakangotaura naye pafoni. Aiwa, pari kunzwisike papo. Saka mamwe matambudziko aungade kuchitaurira ndeapi? Zviridzwa aiwa anzwikayo. Ko mamwe matambudziko aunosanganikwa nawo kuti basa rive rinopfuurira mberi dapi? Pakazhinji tinoziva kuti panoda iyo nyaya yedambudziko ratambotaura rekit, poitawo chekufambisa nemuchidawo mota yamunotakurisa zvinhu. Nerimwe dambudziko ndiko kuwana mabasa uko. Tinotarisirwawo pasi vacho vane nzvimbo dzavo dzatinokwanisa kuti kuridzira, kana ivo mapromoters vanenge vachikutarisirai pasi vachiti vakaridzira ava havambozviburitsa. Asi chandinoziva zvangu, kwese kwatinozoenda tichinoridza vanozongotidaidza zvakare, vaona kuti inga munoridza, taitoti pamwe hamuridze, vatoshamisikawo nezvinenge zvichibuda nemaridzirwo anenge. Saka manzi waungati wamudhara unofarira iwewe ndeupi, kambo kamwe chete? Inini ndinofarira kanonzi Mativenga, kari pana kuMawere. Ndoka ndinofarira nekuti kanodzidzisa, kanorayira, kairayira mubereki anenge achirayira mwana kuti ona kana ndazofa uchasara nezvinhu izvi, uchagara nhaka uchasara nezvinhu izvi, ungave upfumi kana zvikwereti zvinonangana newe, zvanangana newe, wongwarira kuti pachazoita vanhu vanodawo zvinhu izvozvo. Ugare wazviziva izvozvo, kambo kanongorayira. Asi iwewe apa kakanangana katsanangura kwese zvinonzi muupenyu hwako mukurarama, pakashaya mudhara pane here veukama vakauya kuzomboda kushungurudza vachida zvinhu zvehama yavo? Kwete, asi pari kutoedza kutaura kuti zvinga upfumi kana zvikwereti zvese zvinenge zvinonangana newe. Saka ndakasanganawo nemaproblem ekuti pakazenge paitawo zvikwereti zvananganawo nini, saka ndakazongoshingirirawo ndichibhadhara, saka kambo ikakawo kanongondidzidzisa. Asi aiwa veukama havana kuya zokushungurudza? Aiwa, hapana. Right, ukama wako wati wewe na Nyamande, ukama wako wakamira sei pari zvino wati ndo vari kushanda nawo? Tinoshanda zvakanaka, hapana dambudziko zvapo. Tinoshanda zvakanaka, dambudziko hapana. Manzwa paka vanoshandidzana zvakanaka naye James Nyamande. Regai timbonzwa iye
James Nyamande hana ukama kana hana ukama na Marshall munhu mumwe hana ukama asi regaiti nzoti vakasangana sei apa kuti azogumisira akushanda ari ku4 Brothers James Nyamande. Ndikangoti mafambiro aiita music wakudhara waibhukwa kunzi waita demo waendesa kugrama wochinzi right tauchida live audition monopasa ukaona mukapasa live audition makuchipinda parecording ndo zvataita saka isusu takabva panoita kufonzi tafoirira pa live audition saka pakufoira kwatakaita live audition vakomana vakamva vabuda vese inobva ndasara ndiri 1 asi kuti ndichidzokera kumazviro zvekuti ndichichinja zita ndakabva ndatoona kuti no handingadzokere shure nekuda kuti ava vabuda ndakaramba ndangomira ndobva ndatsvanga futi vamweni vakazoita kuti drama anga kunzi Simba Sign umva ndatsvaga mwana ainzi Philemon Sakala ari pabass umva ndatora mwana ainzi muJuet Mujajati achiridza parhythm ini umva ndaenda palead umva ndazotora sub rhythm ainzi Evans Ave the Late umva ndatanga kurekodha manje ndopa ndakazokwanisa kuti ndichirekodha album yangu yainzwa iyo muchikandigere ndo madesi pakuitwa nyaya dzemaovheti vachipuwa ma 30,000 naye kana uchiri kurememba ameno kana mama makura 1997 yeah 97 uya mwana rekoda time mukoma time mabaleka ndo pakandoona wakati but iwewe ndiri kunzwa kana uchimba unosaunda fanike mwe big artist watinaye ndikati anombori aniko zvikanzi anonzi Marshall munhu mumwe umva watanga kunditaurirawo statements zawo dzimokati asi ndaiona kuti makombe yako ya nemusomo wari kuita dai zvagona wanoita kuti ujoine bhendi irori kuti musambo iwe zvinyasofamba nevoice rako iri hazvinonyasofamba ndaingonzwa kunzi mukoma Marshall vastroka zvavastroka pari kudikana munhu anokwanisa kuti aite 15 mavocals mba ndambotsika-tsika semunhu aida kuti aite zvake mba ndambotsika-tsika ndatsika-tsika 97 uya ndichingova 98 99 ndadzoka futi ndapinda kuti ndaisa imwe album yainzi Fuma Inaka vazonyatsoona kuti zveshuwa munhu uya ari kunyatsoda zve4 Brothers musambo waita uyu ari kuimba ndimo mochamuchamo vandidzokorora futi tiri kufunga kuti dai wajoina mu4 Brothers kuti utungamire madhara aya Marshall wona ari kurwara izve zvino izvi apasina anokwanisa kuti atungamire gurupu iri zvandinetsa futi inini mupfungwa mangu ndaingone pfungwa yemakombe yangu kuti makombe yangu ndoinyudza ndoita sei asi ndakazowa nekuwana rombo rakanaka ndikawana sekuru wa Marshall munhu mumwe waitwa iwo Robson ari kukwachota uko angashanda kuofisi yedu ino kuZoom akamba nitaura kuti aiwa asina kuipa munengena hongu uri kuda makombe yako asi chienda unojoina bhendi iri kuvatungamirire uchaona experience vazhinji vachakuziva uchitungamirira bhendi rakaita mukurumbira rako iri kuti rikozova nekuzikanwa zvinokutorera nguva amba ndasikuti zvakanaka umva ndaenda ku4 Brothers ndachipinda ku4 Brothers ndangosopuwa test yekungosonzi ndakatestwa nambereko saka ndichida kunzwa voice quality na mukoma Neva na Leadman Frank mva taenda kurehesa kwakuri kuofisi kwavo kwaziko mva ndangoimba skanzi yenaro ndiye munhu atachitsvaga kubva ipapo vakabva vanoswa kuti tatobatana shamwari wato mu4 Brothers saka maalbum tine mashows atinawo saka ndibva ndapuwa maalbum ekuti skonzi within a week ndakapuwa nonga maalbum 3 ekuti ndibate ekuimba for live shows saka maalbum iwayo ndakasokwanisa kuti ndiaite ndakutanga kuita kuti ndichisa pa radio player ndichinyora mawedzi ndichikrema ndichinyora mawedzi kuti ndizokwanise kuti ndichimira pamberi pano zvadaro umva ndazoita kuti madamba refu mangani 3 api anonzi chinechi ndingangoti iyo yambotaurwa nemunini wangu iyo pane vatendi nambereko yakaramba yanga iripo ipapo pane masongs akangoita fanike vana chero chindida nedzimwe dzakaita vana rwendo angari mahits nguva yachona iyoyo ndomva ndangobata marekodzi akadaro saizvozvo pomba pazoita kuti tine album yatikuda kuti tinoburitsa sezvo wauya wevocalist mainstruments magitari tatakatoleya asi pari kudikana voice rako saka ini ndasingazivi kuti mukoma time on kuvanga vakatoreserva album vakati
reserve album iri rakamira kadai so munhu iyeye anonzi James Nyamande ndiwo anotoda kuti akwanise kuti akozoimba dambo rifiri saka vakangopa mawedzi within a week kubva ndaita mawedzi ealbum iroro rainzi Zveama Friends and Relatives rinova rakazoburitswa haro after the death of the late. Right. Imimi pamakauya kuzopinda ku Four Brothers muchizobatana ne Four Brothers makambowana omukana ere wekutaura naMshakabvu Marshall. Mukana taida kuti tiite kuti titaure nawo asi takangoona kuti no ne situation yanga iripo yanga isisite yanga kwanga kwakutori kutowedzera ma stress kune mukoma wedu kuti nguwa yacho na iyoyo munhu anga kutori muti akangoona munhu anochema saka vakomana vakabva vatoita kuti vande avoid kuti ndisakwanise kuti ndirambe ndichingomutaudza pamusoro pechimiro chegroup asi munhu akatofa kutoziva kuti kune munhu atoko asi kuti ndizokwanisa kuti tiyeso ti hand to hand tichitaura pamusoro pechirongwa changa chiripo zvanga zvakurema semunhu anga kuomerwa angato kutoti akangoona one weband aimva asochema misodzi magamba emanzi pfacha pa National FM ndinonzi Rabson Umari ndakasarudzwa kukukidza pakati pevashamarari vedzine penyuro dzakasiyana-siyana muno munyika yeZimbabwe avo vanopapaidza ngoma dzakaita mukurumbira makore apindauka the golden oldies. Icho kwadamaro atereka kutanga loti makadiko kumatimana anyika yeZimbabwe kadai zvipirikiti kusangana kamuchirongwa chedu kagamba remimanzi komana impatorangaraka magamba ezvemimanzi muno munyika yeZimbabwe National FM the whole nation on one station. Nokudaro kana muchigutsikana kwezve kufarira basa rangu aiwaka ndisarudzeiwo kani veduwe kandai mavhoti enyu kuburikidza neSMS inoti nemavara makuru 0*14* motumira mimi ka SMS yenyu kunhamba dzinoti 35553. Peter Nyamande, James Nyamande akupinda mlero the Four Brothers.
right. Apane ere varamboti turudwe. Apane varamboti turudwe ere. Maringe neshasha yedu yatatawaniswa yanhasi. Vatoivo panhare kare sense na nantripoti halo. Tripeti makadiwa. Rutaura nani? Kuri sei kwailets? Aiwa kuri nani? Toda kutaurawo pamusoro patete Beautawo. Ehe. Nechivabvunza kubvuma nekuramba nanhasi tichine question mark. Asi kana ndoda kutarisawo hangu zvabuda pachena kuti vakanga vakutodanana. Aiwa handiyo vazotaura vazobvuma ega takatopesaniswa nerufu. Ya ndazozviona hangu. Tandatenda zvakunda chekuti mwana uyu ane shungu dzekuda kusimudzira vakasiyana baba wake ngara bakadaro. Handitika. Maita basa imimi. Tatenda. 7794 paNational FM. Ready halo? Hello mkoma mwali. Baba ndiani wangu? Ndimiro jazi munondo. Muri kupa munondo? Ndiri ku South Ripaki. Right, wa munondo. Mkoma vaigona. Handitika. Vaigonesa zvekuti mwana wacho ngara akashinga simudzire mutambo wababa. Handitika. Ya. Atopa kuenda zvikuru. 7794 paNational FM ka ready halo? 779134 paNational FM ready halo? Varuda umboti turudwe ka maringe na iye ka jaguru ka masha umuntu mumwe ready halo? Yebo. Aya muna igona u. Ndutaura nani? Namaikiki kumarondera. Kuri sei nasi maikiki? Aya kuri raiti. Kana James Washa anogona, anogona chiridza mulegends. Anogona nai? Aya ari shasha. Handitika. Sharp. 7794 paNational FM. Ready halo? Halo. Ambewe zikuenda? Zikuenda. Etika. Anyarenda libwanji? Amene wanyarenda ali bwino. Zikomo. Ya imachero inalishasha. Inalishasha. Koma ntunu mwende inali patokolo. Inaliso shasha. Analishasha. Kanyamata uyuso uyu amene akuipa manje. Ya akutenga sambo wa mashomu mumwe. Ndikatswiri. Ai zikomo kwambiri. Ndeyamika nditude. 7794 paNational FM halo? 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 Halo. Makadiko? Makara mkumu wa mali murite. Andupa makadu ntororan? Tora na tinya sima chairman. Ehe. Aiwa vaigona. Yanga ishasha? Aiwa vaigona siki takutongofira kuti benu mwana wacho yagona kushingirirawo. Aditika? Nchokwadi. Aiwa tinozvikudza chose ka 779134 paNational FM halo? Baba dunia. Yebo. Masere. Atete zvirise. Titari right. Muripo kudai pakararike. Zvakabhadhara zvakadaro. Zvakanyanyisa. Dando zenyu nezvake masawu zvese. Handitika. Maita yenyu. Ndatenda hangu tete. Double DP kwamutare kumakomo oyo kadhoka. Kumbototurudwe paNational yanzi iri kunzvika kwamutare. Ready halo? Au mali. Yebo. Makasinga rene. Ndosimba mjeni wangu. Ndana mamtasana biketi mkasanya majura nya Osborne. Kunyamajura kwa Osborne huko? National Emirates. Iriti amasoro mukono mali masoro zakanodzora ndanzariro. Handitika. Nilitapa kadzama mali kaisa pinde masoro mune matigonera. Ndatenda hangu. Bye bye. 779134 paNational FM ka ready halo? Hello. Yebo. Yebo mali. Makadiko. Sisi kwa ndume mokwa Island. Kuri sei nasi memo? Aya kuri poa pamagona hapa. Handitika. Kana opa zibate pakadai. Azibate opa pakadai so? Aiwa aisuzura murumo. Angane chipo. Aiwa maita basi. Ndatenda hangu 779134 paNational FM ready halo? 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 Makadiko? Nani? Nditaura nani? Ndi Shepherd Ngonyamo kwa Mtaro. Mkoma Shepilo? Zviri kufaya? Zviri kufaya murume waigona. Wanga uri mukono?
mukono chayo. Handitika. Aiwa ndopa kutenda mukoma shepi. Zvakanaka. 779134 pane chile vada mbototurudwe kamaringe kane shasha iri. Ready halo. Halo, makadira mchamarani. Wakuru zviri sei? Tiri nani? Ndiani wangu uyu? Thomas Nyamhandu Bindura paCleveland. Vanyamhandu mune zvamuda kutaura ere? Aiwa, kutanga ndoda kutenda chirongwa chiri kunakidza zvekuti. Chiri kusipaka? Kuti tatadza kurara izvozvo. Ndatenda hangu. Ndozotiwo kuna mukoma munhu mumwe waibata basa zveshuwa. Handitika. Anya song inondibata kuti nyika mawere yayi. Waindigonera zveshuwa. Ndatenda hangu mukoma wangu. Zvakanaka. Maita basa mimika. 779134 pane chile. Ready halo. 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 Yes. Makadiko. Ipo makadiwa ku. Ndiani wangu uyu? Ndinonzi Costin. Ndiwositungwiza. Mukoma Costin. Aiwa, sando dzenyu mukoma kutanga. Kuti twa. Dzese kawani. Ndochizokomenda kuna mukoma mashowa aiwa rishasha. Rishasha. Shuwa rishasha. Handitika. Asi mukoma sando dzenyu. Ndatenda mukoma wangu. Ndabva ndakuvhoterai mukoma wangu mfunge. Ipapo. Hamuna kudzora tsvimbo? Handina mbodzora tsvimbo kuti gudo rabata kumeso zvagamu mumahobi chaimo. Aiwa ndotenda mukoma wangu. Zvakanaka ko. 779134 pane Channel FM. Ready halo. Halo. Makadiko. Kupeti makadiwo. Tiripo. Ndiani wangu uyu? Silavu kuWesley. Kuri sei nhasi Lavu? Kuri bhozve kuti. Right, Lavu wapinda. Inini ndoda ngoti mukoma mashowa vaigona. Ende vandigonyera kunyanya kasunga noti mbereko kaikai kumberi. Kanobata-bata? Kanondobata-bata. Handitika. Ndoda ngoti mweya wawo uzorore kugare. Ndatenda hangu atete magona. Lavu paEast lapo. Nichalumwelo. Halo. Halo, mkomara kusalomani. Baba makasimba. Tikafanana mfarao. Ndosimba. Ndiani wangu uyu? Ndinama nchiringa kwa Mtare. Vangoma nomara papi kwa Mtare? Ku-Hope House. Right, mkoma wangu. Mkoma matigonera nasi. Sure. Zvakanyanya. Neshina bebe kunyatsonzwika zvakanaka ere kwa Mtare? Very clear. Zvakanyanyisa. Ndatenda chose mkoma. Zvakanaka baba. Ku-Hope House kwa Mtare kumakomo yoko. Takazara tisikurira ikoko. Ready halo? Makadiwa umari. Wanu wakuru. Ndinetwa Jose ndiri kunjanja mandibvumvurudzira mukwende wegadzirwa sando dzenyu. Handitika. Ndopa kutenda zvikuru. 779134 halo. Halo mkomoma. Baba. Makadi. Ndosimba wangu ndiani wangu? Ibenadi Nyamadzao. Mkoma Nyamadzao? Yeah. Munowanika kupi? Inini ndowanika paGrenora. Right. Mkoma wamari madzikisa gejo. Ndanyudzera. Mabulisa evudzuku chairo. Ndova ndabulisa evudzuku. Mabulisa evudzuku chairo. Ndova manzwa moyo wenyu kuita sei? Aiwa ndasonzwa kuti dokwa. Ndafara zveshuwa. Handitika. Magonera mkoma wamari. Maimfarira mashawa? Zvekuti. Ndatenda hangu mkoma wangu. Aiwa tinotenda. Hanzi madzikisa gejo. Ungaburitsa ivudzuku. Ndiamai waThomas Makioni iwavo vaidaro. Nechemelo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwenda? Aimwene basi iyoyo mwakupika ni Lamu. Akuitika ni Muhammad Ngunda ku Beatrice pa Glenavon Farm pa Green. Pa Green apa achimwene Ngunda ikutuli. Kwenda mbuji tukwamba kupika ni utendo wa ngariba kuchikira vakongo vaseni vakararize. Kukararize mpaka kuchikira vakongo vaseni. Nambo ngati akuti makwenda. Masengo ari kukakomvora shuwa. Nditu. Nambo apa kukararize kwapedza kuchikira vakongo vaseni mpaka kwachikira vhidhi vanga wala. Eka. Ndibva vatandise kusakana vereyo. Kulaniwa mbuje. Nditu shuwa vachikukakomvora masengo kupamba kuti vasikerewo agendere pasogore masengo gawo. Sio mwojinja chimwene. Nambozona akarevarira anyono ngani ja Thomas Makiwa. Ja Thomas Makiwa chapelete karakara mwesi siviri sipitesi.
Ayo baso. Chabura imweni siko kwa kujinje. 779134 pantal mudi halo. Halo. Halo baba. Zirize. Zikuenda baba. Ndiani wangu? Ndonziso sediri kwa tiri kwa tudo. Kwani? Tiriseri. Kwa chiriseruko? Right. Mama pamatizorera kare chaiko zimanyudza gedu. Chimona murumoyu murambanai vaine magiriti saundi nana chibhodhoro nana chimwara. Aiwa vana vandinavo vabva vatanga kutamba anopinda ane waya wati nyayo. Kweshe mudariwe. Serious? Chaizi kwafarwa kuno. Aiwa ndopa kutenda zvikuru. Kana zviri kuuya. Handitika? Aiwa maita basa mukoma wangu. Ai ready halo? Halo makasimbe. Ndosimba yangu. Tiri right masho munhu mumwe munhu aigona yeye. Washasha zoitoti pa Christmas ndobva taitamba manje. Ndodzamei fana dzidzi. Taita kusununguka murume umana zodai mutomboti tse kamwe kacho. Chaona nekufamba kwenguva. Chokwadi tsvakenguva mana because munhu aigona yeye. Ndatenda hangu mukoma wangu. 779134 halo? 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 Makadiko? Ninjani? Makadiko? Ninjani? Halo? Halo? Makadiko? Kwa Makadiko? Ndokumbira musuduruke apa pedyo ni wireless. Yes. Yebo. Ninjani? Sikona. Eko. Munhu lo auba ngoma ngopfu. Aigona. Asikahle. Ndikutaura nani? Imani Mtambwe. Muri kupi? Pagutu. Kuri sei? Pagutu kuri bo. Anditika? Aiwa, mafarira mashawa. Mashawa ndamufarira kunyanya kaya kanonzi vatendi. Demewana nguva maimbondiridzira vatendi ndinokada zvisingabviri. Ndatenda hangu. Zvakanaka aitete wangu. 779134 pane ready halo? Halo. Baba. Mamukasi. Tamuka mwa ndokumbira muvhare wireless. Halo. Halo. Zviri sei? Andisikuzo mchana. Ndiani wangu? Wanzwa bata. Manzwa bata? Ndanzwa bata. Muri pa extension na? Muri pa extension na. Pa DZ. Taura. Kwa munhu mumwe ka. Maikona. Yanga rishasha? Yanga rishasha zvisingaiti. Handitika? Music yake necollection yeupenyu hwemunhu. Vanhu chaiwo zvese zviripo. Haushaye. Pane any situation kambo kamasha munhu mumwe kanopinda. Kwawanda vona mbereko yakawanda mbereko yakaramba zvese zvinongoreleta kumunhu mutema raramiro yedu chaichaiyo. Handitika? Kuzoti pane imwe contribution yanandoda kupa ka ava vari kusenzesa bhendi irorika havasi kukwanisa kunyatsotedzera marwi havana here makopisi mamwe anga aina mashawa kuti vanyatsobata izwi chaichairo zvibva zvati gechegeche. Aiwa, kuvanawo vanawo asi munongoziva kuti mashawo ndimashawo akazvimirira ega ava kana vakutoda kutoita zvavo. Asi vaitedzera kakunyatsosvika almost padhuze naipapo chaipo. Saka pamukuti havasada svika kana padhuze? Vari kure maningi kunyanya kusiyana. Mambonzo here kanonzi masalada? Pane masaladi akanaka zvako achapotsai padhuze zvekuti dhu. Handitika? Kana uyu mumwe wacho wekuzotorwa kwekupedzisa zviri nani. Upi? Uyu pamaruva lachisongo yacho azvitombori nani. Ndiye ka Nyamande? Nyamande azvitombori nani. Azvikurasa kure mari. Ndiye asara nebhendi ka? Alright. Asira zvanani angauramba vachingorova muchana. Ndatenda hangu. Vachiwedzera kuti panopita pavoice apo. Handitika? Maita basa nguva sekuru wamvura. Alright, sawani. Sawa.
ka James Nyamande 779134 pa National FM kamaro atiriri kakupinda pa wireless. Seven 34 pa National FM wala tirika muripiko kumatima na nyika zimeri jalo. Halo. Makadiko. Nana. Nditoro nani? Na Magumo Mchena. Right, Mgoma Mchena. Ndreko Flawayo. Papi basho. Pumula South. Pumula South. Right, Mgoma Magumo. Onzwa mkoma Masha wandi. Toti kana ndichimurenga kune vaimbi vanopa kuronga mazwi anditi munhu andaimuisa pane rimwe ringe ranga riri nani because mashoko ake hei munhu ainyatsoburitsa mashoko chaizvo chaizvo ende anoenderana nechivanhu ende zvairatidza kuti munhu akura because nhasi atombozwa kuti ndokuma 1947 asi ndazvinyatsoona mazwi ake anditi zvanyatsoratidza kuti munhu akanga ati kure anoshandisa mashoko chaizvo handitika pane chandada kubvunza andisana munzwa nhoroondo yampompo yakadarika takaita kudara. Okay. Maita basa imi ngoma. Sharp. 779134 pa National FM radio. Halo. Halo mukasiwa mwa. Mushe baba. Ndiani wangu? Ndi Chaka babudirira. Right, Chaka. Ya murumo waigona chaizvo. Engeri shasha. I want not to. Ngaka mbori dzake na mapfumo but ana kutedzera musambo magitara ake uyu ane ake ega. Adidika. Dai Mari, vanonienga nisina mosa. Dai Mari, vanonienga nisina mosa. Dai Mari, vanoniengera chipo changu ichi. Dai Mari, vanoniengera chipo changu ichi. Dai Mari, vanoniengera pfuma yangu iyi. Dai Mari, vanoniengera pfuma yangu iyi. Dai Mari, avadi kuona anobudirira muupenyu. Avadi kuona anobudirira muupenyu. Arre nje malo. Wa male. Baba. Zviri sei. Ndo simba yangu zviri sei. Tinacho kutaura. Amunacho kutaura. Waita kungoamuka. Sure. Masha wangari pamberi. Handitika. Kana mukanya akwana. Sure. Zvake zvokuti komasha one number 10 zvoaiva. Angari number 1. Handitika. Aiwa ndinotenda sekuru. Okay. 779134 pa National FM radio. Halo. Wakumari. Baba. Ndini Howard Bigson. Muri kupi ngoma Howard? Ndiri kuRasingora pachiwe farm apo. Aiwa ndiri kutenda nechirongwa chamuri kuita chandifungisa ndiri kwaZvimba uko kunomwe ticha ainzi Gundeni. Gundeni. Aiwa papati pake ndo dzanga dziri dzega vachibva dhorobha uko. Handitika. Kana mudhara wangu Tobias ari kwadha uko atomuka izvozvo. Handitika. Sure. Ndo pakutita zvikuru ngoma. Yebo. 779134 pa National FM radio. Halo. Ajimweni. Uri what? Sibwiro ke kwanjiyo. Muje. Mukuziendesa kwanja nzatu. Ziri kuendeka. Dika. Mukudya minofu noka. Rai. Wiro. Mulipo maeleza. Tiriti. Gwirari. Right. Uyu anari mamuna kamasha munhu mumwe. Anari mamuna? Anari mamuna ka. Dika. Anari kunkumura ka. Osaiwala.
njokaso imasamba right ziko kwambira kwene abagura chirachwe ndayamikene ulera chimwena kaka Ezekias moyo abamba moyo abati naunsoka mwamba kapa nyulenza apo ka ai abandana nzika ndesa tu mwasangala nayo ka redi njemalo allo murete ndozi mbangu zirize mshoyo wanyama tibino kayo ndira banjira mutana labanjirwa tupamire mdaron aiwe makwikwi ana nakira nazine sema ya mashawi ya mashawi munwe kumberi waspakiwa ana uspakiwa ema ndo akasoka ngabebi baba pane kudai all right ana nakira mfana kuitokoro za futi andidika mina ndichaanza kuitsvaga labani mozo droverawo ya Robson Banda isiri futi natokoza bamwe ya history ya Robson Banda ya Robson Banda ndakaita kudhara muchatozenza gore remangwana okay hapana chakaipa munhu kwakubini bamwe ndatenda zikomo kwambiri natokoza mabasa munhu avaiduni 779134 paNational FM ka radio halo baba umali baba ndokutenda zvikuru nechirongwa ichochi sure mukomana uyu anogona ari kumwana James Mashaw asi mwana uyu haana ukama na Mashaw anoruwa murume yenyu anditika matipweteka hai zikomo kwambiri rambai makadaro ndarikumbira ukamukwanisa kudzoreza ngodzokera rina didembo kuchani matimbodzokera rina didembo pakaita mukana tichaidzokorora asi panenge pari tight kudarere mulema kutozoedza April next year kuti tidzokorore chirongwa ka munofanira kuziva kuti pasvondo rega rega ka ndinongori nemashifts anongoita mana chete apa vaimbi imi redialo baba ayo shamario toita seba zviri sei uri kuzvigona sei haibvaizi mwangu ibvaizi hai kumiramira hanidika but momzi vacho vacho momzi majoni mai majoni kumberi aiwa kumberi ndapa kutenda asi kutaura chokwadi chaiko James Nyamande uyu anogona James Nyamande uyu ane zvinhu zvake James Nyamande ane zvinhu zvake nekuti asi chandakazoda manje naJames ndechekuti akatozotanga kuimba musambo waMashaw waenda handitika ona manje haana kuita senge hako kwikwidzana naMashaw haana muronda tsimba aiwa haana huronda tsimba ari kutoendesa mberi musambo waMashaw taura zvako ende nachigona ende achigona zvemhando ende handitiona kuti anotori nerutsigiro rwemhuri yekwaMashaw nevamwe vacho futi taura zvako aiwa ndo zvatinoda dai vaimbi zvikaramba zvakadaro wakomana tinozvikudza chose una sabhuku sabhuku mugariro wako ukutora akadzi vangu ndakanzoti hanzi ndo kambo kekutanga kavakatsikisa ikako akasiriko rameno aiwa akasiriko ndekapi pane kambo kekutanga kavakatanga kutsikisa kakari ka 7 single kakatsikisa kainzi anzi mandega saka akasima compilation kaikako aiwa akasima compilation akawanike zvekumhanya wamboona here kuti acid blonde yawaridza iyaya yanga itorina chimombe taura zvako aiwa kako ndo timu yacho hauna umira musho mari ndatenda hayo vhoti pamberi akomana aiwa akomana kandai mavhoti kanyo aiwa tiri kumiramira akomana tiri kumiramira maita kunzwa nawo kukanda mavhoti iyo watipedzera mariwo mukuru wangu ndopa kutenda zvikuru ndatenda hangu comrade waita basa aiwa ushandike chotenda seiko nayo aiwa ameno tongoziya zvakadaro ibvo ndatenda mukoma wangu shap ka panzwa ka hama yangu yona iyo ka hanzi ukati kwapaidzira sabhuku hanzi unenge
unenge wanyatsokuzadzisa chaizvo nemukoma wangu hazvina mosha maroterereka mwari wakuitira zvakanaka saka nonzira pasono mari kadinational driver ka ini nhangu aiwa ka regai nombonotungira pasi musoro wangu usina nyanga ndichakusiya muri maoko natsani wencumedi yamuchafamba naye ka ini hangu ndobva ndati tata ndokusiya makatira sabhuku vhiki rinoteera ka tongai moyo anenge ari mudariro andika musi wa 17 bvuma waranda dehwa ndotoita kubata kasvondo rinoteera ka mwari wakuitira zvakanaka ndarowa pasi nini hamuchandioni pana pamusi wechipiri mangwana nhasi chipiri manhero hamuchandioni maakuzondiona nini mangwana musi wechitatu kubva na 6 manhero kunobata 10 o'clock